musoja. Iwe huyai. Ndaendo kutashira ini akabva ndizoti ndiri musoja. Ndopataenda kubhesi ndopatasvika kubhesi kuya. Ukanipa $5 ndikati aiwa ndazvibatira mhene yangu pano ine mari. Ndopaatanga kuita kana utanga amwa mapiritsi here zvinonzi masoja nomazive kuti anga adye kana mushonga here wanga adye. Akaramba achita 1 hour yapfuura 2 hours. Auda kuti ku3 ndakati aiwa kazvikazive unotumwa kuti mari iyoyo ndoita yekudhota yakati yekudini. Zvakanzi aiwa mari yangu ndichiri kushandira ndiri pamusoro pemari yangu ndoita zvanoda. Ndovanataka kuti muti ibva saka vanhu vangu vari kurewo neni pakapaki vanhu vangu vari kure neni. Ndobvaramba akati pamusoro pangu ndobvaramba ndoda kumusairira ndobva ndakumupusha ndakuda kutoti ndida kuti ndirwisana naye ndakudaona toti hasi kutombobva pamusoro pangu. Ndobva akabva anditi pazama apa ndobva adambura bva tora nyama yacho. Handizoti akatsengerwa taita se vamwe vangu vauya vakuda kuti nhai kochiko chaitika chiko ngati ndarumiwa nganzwa nyama yacho vamangu kuti nyama yacho aisakupi nyama yacho aisakupi ndokurai ndikaenda kutraining ndokurai ndakatirungwa kuti ndomamwe matambudziko atosaka neyaa ndikatodamburiwa anonga murungozviona ude takarumwa pazama apapo ndakarumwa nomukadzi womunhu wakarewo ndichirwa kutirwira varume vakatora murume womunhu saka ndinongoti aiwa ndokodawo murume chero kubva pa35 years nokuti ndine 35 years anokwanisa kungondidawo zvandizvozvi zvine vana vangu vaviri onekagada kangogarawo kuno kuepwefi anokwanisa kungondiroro kubva pa35 years vo zvichikwira izvozvo ndikawanawo anongondidawo. Aiwa vari kuzvinzwira mazviwa here vadiaries kwanzi kana paina baba vane 35 years namai ava vachiindawo kumusoro vari kundidawo sezvandiri please vabateiwo vasi vakarumwa havo zamu kune musoja wanga wawana vakapuwa $5 yavo musoja wanga orambira kwai 3 hours vakahomudzinga asi pane rimwe zamu rakazorumwazve neumwe mukadzi womunhu vakanga vachigwa naye vachigwirazve murume uyu. Saka asi vari kuti vari kutsvakawo wavo woga murume vane 35 vari kudawo murume ane 35 chikwira. Saka namurimowo please anodawo mai ava 35 chikwira please vabatei handitika vabatei muone kuti madi mataura nyaya dzacho handitika right. Maswera sei guys pachipamwe maswera sei nyaya iyi yaprofita ngachinchaisa hope regai tibve tachitongoita nhasi ipere because yange yakunchaisa hope. Anyway, ndine good news. Right. Ndine good news dzandinadzo. Hanzi mvenge iripo but nhasi yavharwa nenyaya yaprofeta. Tipedze nyaya yaprofeta. Saka tombosiya zvemvenge tipedze nyaya idzi dzevanhu vanga vakamirira. Hanzi simbera ndisati machimukuyu aiwa ambassador. Handisati ndichiri munhu. Unoti nditwa chimukuyu here. Crime channel, the link is below. All right. Indaipa channel yo guys, indaipa channel yakanzi Zim Crimes yo munoona nyaya dziripo. Like indaipa channel muno page rebu yakanzi Keti Madarisa. Page randakapina iro indaipa page rakanzi Keti Madarisa yo munoona nyaya dzakanzi Zim Crimes. Mundoona nyaya dziripo papo dzakanzi Zim Crimes. Indaipa papo. Vakarumwa havo zamu vakarumwa zabrao. Anmona indaipa page romunoona nyaya dzezim crimes dziri papage remwana yeye anonzi Keti Madarisa anonyora nyaya dzecrime real crime inoitika right guys. Satatanga ndine Madam Boss, welcome, she's in the house. Mazano ni munhu wedu panapa guys. Team kana sati maenda no follow Madam Boss and no follow Madam Boss ko guys. Ngwida nesa like yako koko and we are coming together as socialites, please do that right. Good news dzandina dzapanapa ndidze kudai mukadzi uya weziso uya mukadzi weziso kuenda nopariwa masoya aya zvatakakuudzai operation yakatoitwa akasvika kuZimbabwe zvakanaka vose naapesho aya akatoita operation yake. Handida kuzanga tanga taronga madhiri takafona takaita mudhayari 1 panapa akandibata kuseri tikaita medzi dzakaitiwa kuti asvika achinooperatwa akasvika achingonojambiswa kumberi. Saka aitwa operation yake nhasi andika it was successful operation yake anga achirwadziwa zvake asi operation yaiitwa anoona yemaziso
munhu akaenda last week papapa atoitwa operation iya. Saka tinotenda Mwari this operation was successful. Handitika chinega itimire kuti tinzo kuti zvaitwa operation zvafamba sei. Fast guys. Zvinhu zvine madiaries mukati tinongorebesa ruoko kudai zvatoita. Saka zvakatoita boso. So atomirira kuti kana akatopu maybe next week atanga toona ozvidzokera ke kuno kodi and Steam Crime taka subscribe. All right, thanks Skada, thank you. Saka atomirira kuti kana zvatoita obva atodzoka back. Antika operation yakatoitwa. Then uyu Peshi uyu wemwana ushu. Peshi wemwana uyu zuro wakaunditumira phone number yomurume uya. Hanimaona. Ndo akanditanganisendera message Peshi zvikanzi TC ndakasvika kunoko asi ndikukumbirawo mundikumbirire kumadiaries munhu anenge ane sponge kana kuti mattress. Nokuti tikurara pasi tatonhorwa hanzi mwana afumani mabayo plus hembe dzemwana. Mwana hanzi ana hembe. Ndikati asi naiwe Peshi uda kuti gwene madiaries hautombokuziva ungasatombotambi diaries. Ndimi vanhu vaitambira mastreet mchituka kumastreet uko. Handika iko zvino wakuitwa ndiudzireyo kumadiaries. Iwe Peshi kwara tizinya dzako. Ndipe namba dzababa wemwana ndivafonere. Namba dzazobuda dzababa wemwana. Dzabuda namba dzababa wemwana nezita ravo. Anoona vandafona baba vayo akatozvichinjira line mwena. Vandozvichinjira line baba vayo atozvichinjira line. Thank you Jane, I receive. Thank you Jane, I receive. Baba vayo akatozvichinjira line. Ichapindi namba yakutoti the number does not exist. Ndikati ukuona ka munhu wako haachadaire phone number dzakuenda kupi dzakuti the number does not exist. Apa makachinja because aitotiza responsibility. Saka ndo zviripo anditika. Saka kana uripo guys kwanzi ndinokumbirawo hembe dzemwana anditika nechisponge. Kana uri kwa Harare uko unopushwa nemweya waMwari arogara kuEpworth uchipushwa zvako nemweya waMwari kuti unoda kumupawo hembe dzemwana anditika kana kuti mattress chifoam rubber yekuti ararire hanzi Gerald hanzi ndikurara pasi anditi. Saka kana uripo uri kusundwa nemweya waMwari kuti umuitire andika just come to me, I'll give you a WhatsApp number then motaura momupa foam rubber yacho mosangana womupa sponge yacho nehembe dzemwana. Thank you Joylene, I receive. Aiwa operation yaita imi vaitori nechinhu cha musoma wani makona musiya vaitori nechinhu chaicho changa chatokura kuda chachimerere chikura everyday chachiri pamusoro peziso apa imi chachiri pamusoro peziso. Aiwa namba yemwe baba mwana anga nayo aizamba kubloka kuda anofunga baba vayo achaendana here. Anoona kana tushadi handizivi anoona handizivi. So mene kuti zviri kumbonyatso kufamba sei but at least zvaita hanimaona. Hanzi nayezo ari kuCape Town anodawo single bed ngauye atore handina space. Saka ari kudawo single bed kuCape Town. Please batai comment iri mucomment section munopuwa single bed iroro pamwe unenge usina pekuti mwana arare anditika single bed iyo for vana inoita single bed iyo anditika batai munhu uyo munopiwa munotora bed iro single bed iro vana vararire chando chino ichi anditika right. Dzangu eko ndatisvikika pana 7 napa pasara 6 minutes. Hanzi akura sei mwana kadiki aka katikitiki kamwana kacho katikitika hanzi kudaka kazvarakari premature handizivi asi katikitiki kamwana kacho kana kuti kana mwedzere katikitiki kamwana kacho anoona katikitiki. Saka kana uri muCape Town usanyare just go and have that bed mwana anorarira anoona. Nyaya yemwana iyayo uya wamai vaitomboimira guys kuitaura because takaisa kuti vakwanise kuti vatrace namba yayo pairi kubuda chepechepo. Zvino vanhu vacho vanenge vakangwarisawo naivo mazuva ano havasi kushandisa namba yakana kufona rodi yakabva yaitodzimwa. So service provider yacho nayo yeCellC vanoda kuti vatrace kuti namba yacho iri buda papi chaiko chaipo. Hanzi iromba. Let me able to guys tachida kuti tioneka kuti simba racho riri haufa right. Saka tichitanga kuti tifonere prophetiko zvinezvi munhu wokutanga anditika Jenny gadzirira antika Jenny kana kuti Muchanyara one of the two gadzirirai. Jenny Muchanyara Katia
pa3 wenyu mogadzirira Jeni muchanyara Katia. I hope mune makodhi enyu andika kusakupai makodhi. Nai pesha tazotenga mapamba isedofu nikaramba ndichimuti tenga ningirikiri tenga vana pike nakaramba. Hanzi natina ndine yangu nyaya. Ndei vabva vatofona prophet asi zvakanaka chaizvo. Hello. Hello, Christy. Hello, munhu wamwari ndandishomirira 7 dzikati ngori ndobva ndatofona. Alright, makadii munhu wamwari? Ndachamaswera sei ndataura nemika vasikati maswera sei munhu wamwari? Yes, no problem. We were just closing the service. Saka ndangondingokuzivisei kuti we are fine. Tatangu close the service. Saka tobatana na 7. Oh, 4 minutes to go, right? Saka ndongokumirira ndichoti hangu pa live. Alright, ndo 4 minutes to go. Right. Saka 4 minutes to go. Aiwa nasi munavo. Kondazavafonera masikati kandichiti prophet mundu pisisa nevanhu huyai kulive. Kondozovagara bamba kavidiwe chikwekwe. Vakati aiwa ndinouya nhasi saka vauya shuwa. Saka huyai tione. Right, mogadzirira moyo yenyu anditi mogadzirira moyo wenyu. Ndiye chirantu mogadzirira moyo yenyu anditika kuti zvinhu zvikufambireyo. Hanzi ndokumbura kutengerwa tiketi rekuhaiti veduwe Lorraine Nyamakura abva zvikumbirira. Lorraine uri kupi wewe? Abva zvikumbirira ake oga from Norway kungoya netopika yake Haiti. Ndokumbira kutengwa Haiti tiketi raiti. Hanzi udzai madambusa ndi unblock. Hey, nyaya dzekuti ndiuzi kuti unblock aiva zvinonesa because munosvika motuka futi handizotoka kubloka unblock kublokerei. Noti unosvika wozonotuka munhu papeji rake haazorege kubloka ndona. Uzosvika wokubloka musatuki vanhu pamapeji avo guys. Vatuke henyu kwavanenge vasiri havazvioni. Musatuki vanhu pamapeji avo. Anomaona munobloka kana mabloka makuda kuzodzokera futi kunoona anomaona hamuchakwanisi kuona manje makabloka. Ine munoona musakomente muchituka vanhu. Kumozonotuka henyu kana mava mastreet uko. Inga zvakafanana nepano varipo ndotibvarura vanhu mucomment section. Varipo vanotibvarura zvakasimba but haambonditukiri pano. Panapa tichita yese tichitowirirana pano. Ozonotukawo kwanononditukira ikoko kofuchifedhiu nokuti ndandimumuoni wanditozvioni saka zvezvichingo hamene kwazvezvichingo vane vachituka ani nokuti handizvioni hamene ikoko handitozvioni nditiri kumba kwangu saka rinenge riri fedhiu vanimaona saka musatuke vanhu kumapeji kwavo please guys. Hanzi madambosi vabloke munhu paya. That means pane zvakatotaura zvoumbeombe madambosi ndizvo vasingablokiwo futi munhu. Vanimaona saka ndofunga pane zvakatotuka zvoumbi zvakaita tablock. Hanzi, where is the ticket and how much? The ticket is 800 rand. Ndewe Jobek ndewe 800 rand. Jobek amati ndewe kupi munhu. Tamirira time kuti ikwane katifonere prophet. Tichawabvunza yalivi kwasara 1 minute. Tichawabvunza yalivi yacho tichawabvunza kana vauya. Tichatotanga nayo. But akusi kuvaisa pamiyedzi ero naimi guys anonga sina prepare izvo zvitotanga nyaya dza Livingstone apa. Kuti ange takuisa vanhu pamiyedzi amuzvioni. Hanzi zuva ndachandakamiita ndituki munhu ablock azviti. Hanzi ari seikele zviri nani mapirisi akapiwa aya mazano zviri nani. Hameno kana kuti ari kurasha here asi chikazi chilunch box chiri kuya chisina chinhu masivano. Chiri kuya chisina chinhu plus inonzi chi kwai ensure milk imwe yandakanzi ndotengawo nadhokta ndakanotenga mazigaba aya maviri unomwa iyoyo so yechocolate neyevanilla unomwa izvozvo opumwa mapirisi wayo plus akapiwa mapirisi kwai ane eating disorder. Anzi ane inonzi eating disorder hana izvo bulimia wati zvamaita zvehana eating disorder yake. Hanzi she's a dry eater. What a dry eater meno zvinhu zvinotogwa nevanhu ivava vanomaona zvezvokuti munhu anofarira kudya chikafu chichaka zvokutengwa zvimadry food sina basa izvi anomaona nezvadai kuziva kuti ukatenga magrams zvinopedza asi mumba habati unoviga achirasha. Saka vakamupa mapirisi vakamupa mheni vakatanga tomuita zvinobvisa mawemusi zvazviya handimaona vakazodididi saka hameno. Yes, kuchikoro ndakavaudza kuchikoro kuti vakamuona chero achiuya nemari hanzi mupei zvaanoda vakamuona chero nemanudhusi vasapopote handitika nenyaya yekuti ndo zvaanenge achida kudya hanzi adye. Saka iyo zvandinoita manje Dr. Takanzi akagara naye pasi akamubvunza kuti Kelly, what do you like? Tell me the list of food that you like. Mukawa chikafu chaita ugapi pane munopera pawa muka. Munopera pawa chikafu chaita ugapi papa. Saka pa chikafu chaita kuti anoda ichi. Handika Dr. akazoti all right. You must learn to eat bread. Handika, what do you like on your bread?
Because I don't like eggs. I don't like Russians. I only like jam and Nutella. Almost Nutella inenge do inenge chocolate tapira pachingwa ne jam rimwe tapira so pachingwa. So dandisina Nutella dandine jam ndobva saka iro jam doranga chida narakataunda saka chaibiki zvimwe tanguisa iro jam iro rotoshinja Nutella ndakatozotenga oenda une Nutella iyoyo munhu kura amukatodyiva naNutella chikwa chechitotapira anomaona ndo zvavanenge vachidya izvozvezvo nezvimwe zvakangodaro daisafara itumbure saka ndo iripo hameno regai timboona kana vhiki ikapera kuti pane chiri kuitika here anenge achidya here kana kuti kudii regai timboona too early tichimboona but I'm just hoping kuti achadyawo at least akati ndine nzara mwana zviri nani anoona. Hello, SIS MELLY. Hello, Masirene. Vari padhuze reprofeti. Just a short meeting plan our service mangwana. So about 5 minutes, less than 5 minutes. Less than 5 minutes because about to ngopedza. Alright, sir. Ina nditoidi Nutella yachingwa choita kunge kudla chingwa chaka ina nditoidi Nutella yenyu yachingwa chechitapira. Chingwa chine chitapira yochiya. Chingwa chinotapira yochiya Nutella. Kula chingwa chinotapira asikana. Haiwa kare ndidi Nutella yenyu ya. Ndaro rutenga iro riasibuto Nutella yarakadai. Ndoro ungodla ndocha kunambura nemaoko achibe. Achidla nemaoko. Saka zvinonetsa. Kumba zvandakuita kumba mazvandakamuita vakudya muplate 1 zvamakataura kuti muisire plate 1 na Shakira vachigwabvurirana ndozvandiri kuita ine ndakagara pasaidi iwe ndisa plate 1 ndoti idya plate 1 saka ndikuona vachitogwirana saka zviri nani kuti akutombodla chigwiragwirawo asi sadza hati asati ambona haridi yagara haridi saka timupiwo sadza racho vagara vese havadi sadza saka vanotongotibika kana ari vanodhuzi idla plate 1 imomo kana ari raisi iyo idla plate 1 imomo kana ari masipakira makara idla plate 1 imomo vanongodyira plate 1 kuvanhu vakuru vatofamba neNutella izvo nevanhu vakuru makakwana here kwai Nutella bho zvekuti munotodlawo Nutella hanzi weight yake andingoziva mene kuti zviri normal here amene Kelly come here romba chocolate yapana izvo vanhu vakuru vakutozama zvekutoti cheese spread anayo anoenda futi necheese spread iyoyo iripo iyo iri anodyawo iyo anodyawo cheese spread cheese iya mugaba yecheese spread anoenda futi anodya futi izvo saka zvinhu zvataingofirira me mwana tomika makusachita mwana tosti ugoita mwana degudu ugoita mwana bega haatodi zvese zviya kungotaura kuti handizvidi pane kudzoka uchirasha pasi pebhedha anokuwedhira kuti uya pano anotonzwa uya pano wedzi riri common kudaro anonzwa mawedzi eshona azonzwa hake zvimwe zviri deep but mawedzi arisina basa aya madikidiki anomanzwa notaura neni shona ine datotaudza shona kwanzi leave my daughter alone namai yacho come here. Hello Takalani hanzi nichiranitse no to me ameno wait ijoy kuti yakamira sei ameno wait kuti yakamira sei I wait yake ameno wait you see 2 days you have been eating now you are heavy I can't carry you you wait yake you wait Panzina Maggie, leave my daughter alone. Okay, Meg. You wait. Sakameno kuti wait. Now you can go.
Hello. Hello. Hello, SIS MELLY. Muri right here. SIS MELLY. Muri right here. Moishi. Ndiri right. Kuri sei? Kuri bo. Mwana wanyari pa picture. Akapa profile ndiri hanzvadzi yangu. Okay. Okay, muri pa live? Wow, ndositaura nemulita. Manje mukafona pafoni iyo leta iyo hamundiwani kuzi foni iyi haisiriyo foni yangu. Foni iyi foni yekufona pamalive chete. Mukaenda pamberi pepeji apa pafront pepeji namba dzangu dziripo papeji pafront pepeji apa namba dziripo. Okay, thank you. Kwanzi she looks healthy. Amy kwanzi we I choose the doctor. Doctor Shinangari friendly. Kwanzi we gymnastic people, we don't eat too much, you know. We have to maintain our bodies. We have to maintain our bodies and our figures. I choose that doctor. Doctor Kavapiri kwanzi imwe zvimwe zvavanodzana uko kuma gymnastics. Because the moment you start eating and you get fat, you cannot be stretching. I'm like, doctor, imwe pressure inova uko kunonzi tita ma gymnastics, saka we don't eat too much. Because unokafuta, hauchagoni kuwe flexible. Anmona. Saka ndonya yacho hanzi kona mama. Hello? Hello? Mwana wangu? Hello? Hello, SIS-MELLY peoka namba dzokufona. Dzichapinwa pa comment papa. Regaimidza vadzinyore. Right, ndinyorerewo ka. Ndinyorerewo guys nzakafanana. Ndinyorerewo ka number pa comment section dzekuti vanhu vafone. Ndinyorerewo number dzekuti vanhu vafone pa comment section. Ndinyorerewo number guys vanhu oda kutofona. Anzari right. Sure here Grace. Chinyorai number guys, chinyorai number. Guys park dzekuti vanhu vafone. Ndinyorerewo number dzekuti vanhu vafone. Ndinyorerewo number dzekuti vanhu vafone. Ndinyorerewo number guys dzekuti vanhu vafone. Ndinyorerewo number kuti vanhu vafone. Ndinyorerewo number dzekufona guys. Ndinyorerewo number dzekufona. Varoda kufona vakurumidze kufona. Ndinyorerewo number. Azi kumuregedzisa kuenda magymnastics zviri aiwa. Kumagymnastics aregi noti ndizvo zvaanodawo. Ndizvo zvaanogonawo zvekumagymnastics saka haangazoregi kuenda kumagymnastics. Ndo sport zvaanodawo izvozvo. Nendikuti kupinda namba yako iri kutiza wani. Right. Iyo namba irapo right. Takufonera prophet manje. Yetiwafonera. Jenny Muchanyara Katia. Right. Free here prophet. Yes, ndava free zvakanyanyisa. All right. Tinogamuchirai pachirongwa munhu waMwari. Ndadodliwa nemadiaries munhu waMwari. Ndadodliwa zvikai prophet makavaise piri kati prophet vanenge vari busy guys munhu wevanhu. Chokwadi shuwa. Netonzwa udzidzisho pakumanaga tofanira kunamatira vanhu ava shuwa. Aiwa nhasi zvino matora tokubatai papa motosiya mapedza chilisti chiri pano ichi. Right. Munhu ari kufona ibva watongofona pavanhu 3 vandataura aripo ngaafone fast. Toda kufamba nenguva guys. Chilisti chakatiremei toda kufamba netime. Itai fast guys. Ibvai mafona. Guys fonai tione. Jenny Muchanyara Katia. Jenny Muchanyara kana kuti Katia. Wani kangafone. Hello? Hello, SIS-MELLY. Dianu. Jenny. Uta kodi yako inoti kudi? B. Good. Tarana prophet. Makadi prophet. Makadi zvenyu sisi. Ndiri pahangu.
uyo makambutaura naye 2 weeks ago mukanditi ndine nyaya yakakura chaizvo saka makanditi mukandinamatira mukati pane hope dzandinofanirwa kurota ndichiti mukanditi ndinofanirwa kuona munhu wacho asi pandakarara musi wacho iwoyo ndakatanga hold on vedu musafone pane umwe munhu mirai kufona kana paine umwe munhu mirai munhu aripo atanga apedza kufona please pane vandadedza avo taurako muri kundinzwa prophet yes ndokubva ndatanga kunzwa miri wangu wese uchirwadza ndokubva ndazoita kunge ndabatwa nemadzikirira ndokubva ndazoita kuona zviso zvevanhukadzi asi vanhukadzi vanga vakawanda handina kuona zviso zvavo ndakaedza kuda kutarisa kuti ndione kuti ndiani ndikatadza kuona ndobva pazoita kunge ndakapuhwa mapictures maphotographs kuti ndipidigure photograph yadza dzakaita kunge kunotuda sei kusunamidzwa dzakaita kunge kutarisa pasi saka pandaiti nditarise kudai ndakatadza kuziva zviso zvacho asi pane murume wani handina kuona futi chiso chacho ndo zvandakaona pandakarara ipapo marara manheru ndarara manheru musi wacho iwoyo wamakandinamatira right ndingangoti pagroup revanhu ava ramakaona ndipo pane vamwe vanhu vari kutumwa kuti vazokutorei zvazvo kuti maida ungonzi makarara kudream obva mangodzvanyidzirwa then you moita failing to breathe then motongofira kuhope ikokoko. It was a planned thing like some time ago zvazvo kuti makakarara kuti mungonzwa kupera mweya kuhope something like that. So yes so that is the mission even avamakaona in your dream and asi takuti tivanamatire kuti vasarambe vachidzoka kwamuri vasauye paupenyu hwenyu. Why? Because vakasiwa their plan is to take your life. That's what they are looking for. Ndinotenda prophet. Right, saka ndoda kwetime because ndikurumidze kutanga ndakuna matrai ndozoti taure nemi zvishoma asi ndotanga ndakuna matrai vari maswing pamwe ipapo. Ndotenda. Okay. Right. Iko zvino wherever you are pamuri ipapo ndiri kudeclare nezita raJesu that spirit iri kurarama in your stomach, whatever chamunodyiswa muroi wese anouya kuhope dzenyu izvozvi ngaasuduruke pamuriko zvino. Right now, every witch, every person coming in your life, right now, I command fire in the name of Jesus. Right now, munhu wese anotumwa iko zvino achitumwa against your life to take your life from your family right now. We are breaking that chain right now. We are destroying right now every plan iri kurongwa against your life. Kubva izvozvi wese anotumwa paupenyu hwenyu ngaachiregedze kutumwa uye ngaashayiwe simba. We destroy every old against your life. Kubva iko zvino you are delivered, you are free in the name of Jesus. Marwirwa to an extent yekuti even umwe urwere wanga uri kudevelopa mamuri even if you didn't notice it. Kubva izvozvi if you are to be checked, you are healed and delivered. Uye upenyu hwenyu hwasunungurwa kubva nhasi nezita raJesu. Totenda ishe, totenda prophet. Amen. Kubva nhasi tangai kuona upenyu huchichinja nezita raJesu. Amen. Thank you so much. God bless you. Amen.
Amen. Totenda prophet. Totenda simeli. All right, sharp. Right. Next, Muchanyara Katia Melody. Muchanyara Katia Melody. Ukafona ukazati pane umwe munhu, please respect. Usaramba uchingofona. Mira umwe munhu atange adi ngiri gozo dai. Hello. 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 Dianu. Hello. Dianu. Muchanyara. Code. Muchanyara. Zet. Right. Torah prophet. Magadi prophet. Ndine maproblem akusangana nawo kunyanya kuchikoro. Pane zvindinetsa zvekuramba kufamba zvakanaka. And muupenyu hwangu pane zvimwe zvandinorota nezvimwe zvandinoona zvandisiri kunzwisisa kuti zvokufamba sei. Ndinogona kurota munhu wandisingaoni kuti ndiani. Nditrai kuda kumutarisa sinotadza kuziva kuti ndiani. Ndi munhu ari kukonganisa upenyu hwangu hwakawanda. Saka zvoitisa kuti zvimwe zvinhu zvindidzikirire pasi. Padambudziko randinaro randotaura kuchikoro. Ndakarota munhu uyu. Ndobva ndamuka nakuine nyaya dzokutonedza kuchikoro zoti chikoro chigona kutongopera. Okay. Alright. Ndira kuti nhasi manheru pamucharara muchamurota muchamuziva kuti ndiani nhasi. Also nevabva kufona vaya vati havana kuziva kuti vanhu ndeapa. Pavacharara zvakare vatapedzisira kunamatira vaya. Kana vakateerera pavacharara zvakare vachavaona vanhu ava. Vachavaona openly. Right. Kwamuri mama vari kutaura Muchanyara, what you want to do, first of all you need deliverance and ndikakuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Uye nemweya watinoti welimitation ndo wakaiswa paupenyu hwenyu wekuramba muri pasame stage muchitenderera panzvimbo one time for a long time. So we need you to be prayed for kuti mukwanise kusunungurwa nditi. Notenda. Amen. All right. Thank you. Close your eyes. Vare maso enyu. Muri mega papo. Muri mega? Ndiri ndega. Hanzi vari vega. Very good. Asi muri kumba nditika? Ndiri kumba. All right, no problem. All right, drop namatrai. Close your eyes. Vare maso enyu. Right, izozvi. In the name of Jesus. Uyu munhu ari kukumonita pamuri. Ari kugara pamuri. Kubvira nakare. Tiri kumusudurudza izozvi. Right now, ari kukuteerai kubva muchikura, ari kudzorerai kumashure. We command fire right now. In the name of Jesus. Amen. Spirit of limitation. You spirit of limitation, move away. Mweya wekudzikiswa pa same stage. Mweya kugara nguva refu pa same stage. Right now. We are breaking you in the name of Jesus. Amen. We are breaking you in the name of Jesus. Mweya wepa same stage, kuva nas. Be free from that spirit in Jesus' name. Amen. Masunungurwa. Amen. Thank you. All right, Kola, good luck. Right. Katia Melody. Katia kanati Melody. Ari pere deza mkaradhi yanonzi Katia guys. Tega mkaradhi yanonzi Katia we pano. Uyu anotoda kunyatso kunamatigwa chako vediwe Katia. Deza Katia vediwe. Deza tega Katia vediwe antore dambudziko mpecha chairo Katia uya munotonzwa tsitsi. Deza Katia. Hello. Hi, SIS MELLY. Ndianu. Ndi Melody. Code. Code A. Okay, yes, Torah prophet. Code. All right. Magadi yenyu prophet. Magadi zvenyu. Motion ndinani zvangu. Prophet inenda netsekana
upenyu hwangu and apa point yekuti handitombozivi kuti izvi zviri kuitika muupenyu hwangu. I'm just confused mukubasa mhenosa all of a sudden zvazvakangotaka kungosunga kungovengwa nevanhu pasina zvandaita. Even in terms of marriage ndakambopotsa ndarorwa 2 times pazvangopera all of a sudden, and even up until today handitomboziva kuti chii chakaitika. I can't even explain it. Saka ndinoda kungonamatirawo kuti Mwari wangu ndibatsira, because I feel like I'm alone and ndaneta nekunamata. I don't know. Very sorry, my sister. Do you have sisters? Where are your sisters? Like your sister or? Ndine sister 1. Yes, your sister. Where is she? Sorry, Prophet? And where is she? Ariku anogara kuJohannesburg. Okay. Why even your sister needs a prayer right now? Our done is a cheese. Anoshandira imwe company inotengesa hembe. Ndinokwanisa kumuedha I don't know if it's possible. Muedhe kana chidaira first muedhe. All right. Okay. Iri kuringa. Adaira hai ndiri tiri kuda kuti tinamatiro, saka chingoteerera wongobvumirana kana ukabvunzwa questions unongodaira Prophet. Oh, okay. All right. Chitaurei Prophet. Thank you. Okay, to all of you, what I want to do, I want to pray for you. Kuti mese mukwanise kusunungurwa, mese mukwanise kuva neupenyu right. The other sister in Joburg, was she married? Aiwa, we are both not married. Okay, all of you. Hey, yes. Both of them. Okay, ko kamwana like between all of you, like Dixo and all of you. Aiwa, tine hanzvadzi yedu ihombe, iye is married, ane vana 2. Ari kuZimbabwe. Okay. Oh, I don't know, maybe it might be your brothers. Alright, pane kamwana kandira kunamatira kadiki. But kamwana ndakaona kane my health challenges. But kangaira zvakamwana kemumba menyu. So ndakunamata kuti ndaona like a sudden death yaitika pakamwanaka, and karuda prayer. But pandiri kunamata imimi Mwari vachikurwirai even nevana vebrother yenyu also vari kubva varwirwa nditika. Thank you. Right. All right. Okay. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Your spirit holding these children, we are destroying you. Now be destroyed. Be destroyed in the name of Jesus. Amen. May you see a change, a transformation, both to your sister in Johannesburg. Hello? Are you Johannesburg? Masunungurwa kubasa kwenyu neupenyu wenyu, even the area concerning the marital area, marriage, upenyu wenyu, zvamunobata zvese as a family, you are free. We are waiting for your testimony. Amen. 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 Thank you so much. God bless you. All right. Okay. Thank you. Okay, bye. Right. Kati hapo maitino kana kuti tinaro. Maitino kana kuti tinaro. Dei manga makurumidza kupedzwa mutambovhurira vematestimonies mumbonzwa prophet vambonzwa matestimonies from kuvanhu vavo, and because vanhu vanoyachipa inini matestimonies officially handisiri ndonidha matestimonies. Anomaona matestimonies anga da kudzosirwa kupi kune munhu akanamata, anditi
sadei makurumidza kuti titi tikurumidza kufamba mumbounza matestimonies vanzwe matestimonies avo anditi hello kola hello yes ndiani hello ndimaitino kodi yenyu inoti kudi inoti C. Alright, taurira prophet. Okay. Magadi yenyu prophet. Magadi izvenyu. Tinofara magadi yenyu. Prophet, ndinokumbirawo kuti mutinamatire. Ndine mwana wabrother wangu anonzi ari out of the country kuAmerica. Mwana uyu ane chirwere chepfari. Asi mwana anoita ari violent, anorova baba vake, anorova mateachers, anogara akasuspendwa kuchikoro zvekuti vatambudzika naye. Ndachikumbira kuti munamatire. Uye zvekare ndinokumbira kuti mundinamatire mwana wangu anonzi Tino. Mwana uyu akatanga kungokuita fodya, haanditeerere, anonditaurira mashoko asina kunaka. Saka ndachikumbirawo zvekare. Ndachikumbirawo zvekare kuti mundinamatire family yekumba kwedu tiri 8 prophet. Hapana chinobatika mumhuri yedu, zvinhu zvese zviri down, prosperity chayo tese tinonamata prophet, but chikristu chaicho kuti tinzewo tine chimwe chinobatika hapana. Ndichikumbirawo zvekare kuti ndinamatire brother yangu ari kuuk, ane mukadzi wake haateererwi, is a man of God but zvinomunetsa. Lastly, nemarriage yangu inini ndinoita hope dzekuti dzambanzoona spirit husband handinzwisise hope idzodzo ndoita madzikirira handina kana rugare mumarriage imomo. Saka ndachikumbira kuti mundinamatire prophet. Thank you. Thank you so much. Maizviziva here makazongozudzwa kuti kune munhu aimboita zvekurapa in your family? Have you ever? Handizivi zvangu, handizivi. Maybe makaita deeper than that. I don't know. All right. So tigeze taenda kuna mateva remaso enyu. Right. All right. Okay. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. The moment bandada utanga kuna matrai, I saw like a dog in Bwaya. Engage wukura against you. And this dog seems as if it goes into others people's dreams. Like, you know, in the family of you as children. And prophet sister wangu akarota ari kuZimbabwe akandirotera achiti arota imbwa yangaita kundiruma but imbwa yaita kunge shumba. It was very wild. The dog was very wild. It was very wild. And this dog was coming from a forest. And this dog was coming. It was very harsh. And it was coming to you. And yes, Sandra kunamatira kuti musunungurwe handitika. Amen. Saka munotaura kuti paitika zvechivanhu mufamily menyu mamuchiri vadiki. Pakaitika, I think zvakatitika because kubarwa kwakaita baba wangu wakabarwa kwekuti marriage yacho yababa wangu kani kwakaitika incest mumhuri imomo. Saka there is a lot prophet yekuti baba wangu wakanga wangori wega zvekuti mhuri yedu takaita kunge takasaidzirwa newe ukama hwakababa wangu. Saka panotova hapana kana chinobatika chikubvira baba wangu chaiwo nevana vese vana vese. I don't know, I need your help, men of God. If possible, my sisters would come as well to Zimbabwe. I don't mind. Yeah. I don't know. Very true, very true. You munoita kuti vauye musi wesvondo tikwanise kutaura navo. Why? Because mazita enyu mese akanyorwa pasi kamazita enyu esa. And all of you, like the family of your father, muri yababa venyu, it was like it was like an altar which was made by an altar yakagadzirwa against you and other people in the family. But though you try to fight, you fight for your life, and
all what I'm saying, I know that you know all what I'm saying. And this altar yakagadzirwa kufamily kwenyu and vakagadzira altar iyi hama dzepedyo uyezve dzeropa renyu and like some of you even know the people from your family. If I don't know if I don't know, maybe you don't know it, but your family like exactly. So what we want right now, tada kuti family yenyu yagarisa iri panzvimbo imwe chete, tada kuti Mwari vachikubvisai apa muende to another stage of life. Yes, but don't worry. What you do, if your sisters manage to come, it will be easy for me. Kuti tikwase kuti ndadze mfamily dzifambire mberi. Andika aparekedza ndi kuna matire. All right, thank you. In the name of Jesus, in the name of Jesus, mweya yese inosundidzirwa kwavari kubva kumhuri kwababa vavo. Right now. Right now. Right now. Amen. Right now. Amen. Right now. Amen. Right now. Right now. Amen. Mweya inosundidzirwa kubva kumhuri kwababa venyu iko zvino ngaisuduruke izvozvi. Right now. Right now. Right now. Right now. Mweya yese inosundidzirwa kubva kwamakaberekwa iko zvino. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Kuva nhasi no declare vana vemhuri menyu ngavasunungurwe pavanga vakasungirirwa all these years. And also the name of your father. Whatever zvanga zvakaitwa pazita rababa venyu nezita raJesu ngazvisudurukwe. Macases anga akaitwa pamusoro pemhuri yenyu, every case, every bloodline case, kubva nhasi sungurwai kubva ipapo nezita raJesu. Amen. You are free, my sister. Let your sisters come this Sunday. Then I will talk to your sisters and we'll continue. God bless you so much. Okay. Amen. Hanzi vaudze masisters akauya neSunday naika mubatsirwe. Bedwe ndiudzireiwo Katia kuti ateedzere mutemo zviri kuita vamwe vese. Please udzai Katia afone panhamba dziri pinned apo. My friends Katia, udzai Katia ateedzere zviri kuita vamwe. Asafone pafoni ina prophet, afone pafoni pari kufona vamwe apo. Namba dziri apapo. Udzai Katia afone ipapo. Please. Right, kune vanyuwani vari kubvunza zvakawanda mucomment section vanyuwani. Ndokumbirisawo vanyuwani kuti ndichazokupai information tapedza. Imbomirai kubvunza zvakawanda. Handikwanisi kupindurai nokuti paservice pachechi patiri panapa. Handikwanisi kupindurai. Hello Kola. Ndiani? Ani? Okay, tinarwo code yako inoti kudi? Tinarwo. Code yako inoti chi? Yes, code S. All right, taura na prophet. Hello? Taura na prophet. All right, prophet. Hello. Sorry, mati kudini? Hanzi mukadzi wangu ari kuti zvaapera mafeelings neni. Saka varida kuziva kuti ndo kupera kwemba yavo here kana kuti kudii. Okay, all right. All right. Anengo yakada just say achidaro na Mwari. Zvakutwanda go 2 years. Hanzi vave ne 2 years vachidaro. Tingambovabvunza here, ndingabvumidza kubvunza here mubvunzo weprofeti apa. Ndozati mimi hakusi kudepartment kwenyu munonyara. Anzvadzi. Makarorana riini nemukadzi wenyu? Saka makangodana nagore rekutanga mamwe maviri aya hachatonakigwi. Muri kunyatsogona here kubata basa nekubata basa mumbomo?
Munoziva sei kuti muri kugona? Ndombvunza iye badana kaini ndiri kugona. Kukana achinyara kukudza chokwadi pamwe mukadzi wenyu mukambotikandira titaure naye tega pachikadzi anogona kubudisa chokwadi. Ndombomutova ambota one vamubhatandi asati andipa zvinoda ambotsanze yebuyungwano. Aiwa muchimunzai kunoko titaure naye toga imusipo tiwe chokwadi noti pamwe kudai mimi ndiri munenge muchidini pamwe kana zviri spiritual prophet achakunamatira still but pamwe sometimes zvinogona ngove physical pakuti mimi muri kunyatsotadza kuti munyatsofadza mudzimai wenyu chaiko zvakanaka. Aiwa isusu haidu munozongofona kuwhatsapp chimbota chitaura ina prophet iko zvino. Alright. Hello Mkoma. Prophet Nakasimba. Takasimba zvenyu ndobvungawo mibvunzo mizhinjiwo ndoyamanzwa ichibvunzwa. Saka ini pangu pemweya ndakunamatirai. But zvakakosha kuti mudzimai wenyu agongobvunzwawo kuti abatsirike zvichida pamwe maybe anogona kuona mareasons anoita kuti akwanise kunge achibatsirika. But kwamuriwo rekedzani kwokunamatiriwo kuti Mwari vakutungamirireiwo. Anditya? Yes, okay. Father, in the name of Jesus, bandaunamatira upenyu wemurume uyu. Upenyu hwake ngausunungurwe. Chamunobata ngachienderere mberi. Chamunotanga upa upenyu hwenyu. Everything in your life. Sunungurwai nemhuri yese. Kubva nhasi nezita raJesu we pray. Amen. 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 Mudzimai vava hana spiritual husband here prophet? Anda kumbotanga ataurwa naye zvake because handisati ndaconvinced hangu nenyaya yacho zvangu. Alright, saka anzvadzi uyai namoya nemudzimai mongoti une mudzimai wenyu mondipa kana namba dzake panamba dzangu ndimbotaura naye tega probably pamwe pane pamuri kungomisa. Munoziva kuti varume mune problem kuti kana magasa mumarriage umu hamuchaiti maromance mangoita chifugunde hanimaona. Zvino vakadzi vane vaida kumbotambiwa navo vachibatwa vachitwa sei kuti zvinyatso asvike pagiya. Zvino imi kana mwangotanga nokungojambira munhu saka munoti munhu mafeelings angaperi here imi hanzvadzi? Ndamba namba dzenu mbotaura naye. Imbomupai namba timbotaura naye. Alright, ndachana mangwana ndinopa namba dzenu mbotaura naye. Alright hanzvadzi. Alright. Sharp. Blessed aripo here? Blessed kana alright. Hello Katia. Hello. Yeah, talk to the prophet. Unogoyoshaikwa sei pa live iwo chizati prophet vari kuya. Chitaura na prophet. I am fine, Simendi Katia. Chitaura na prophet. Hello prophet, how are you? How are you? Good, makadii zvenyu? Tinofarini. Prophet, ndiri problem yangu i-skin problem. Ndiri kuchando and ndakaenda kumadoctors ndakanzi ndine psoriasis. And psoriasis yacho haiperi because kwendiri hakuna I don't have a lot of sun. Saka I don't know what's going on. Ndakatry kumadoctors saka ndauti ndimbobvunza kuti munhu waMwari mundibatire pamwe pane zvomunonga muchiona or there's something I need to know. All right, sis. I think right now, what you need to know is that God is able to heal you. That's what I can say. Amen. Yes, Yeah, but yes, I know. Prophet, what is causing it? I never had this sickness before. All right. I think zvatinganyoreta zvekutanga ndezvekuti mumbopora nditi muponeswe. Because information I'm kubvunza iyo, I'm sure kuti pese pamanga muchibatsirwa at every place. I believe that's what you were asking. Kuti zviri kukonzeswa nende mamuchitozviudzwa ende munotozviziva kutobvunza kwamaita. But still, it's also good kuti urarama. Hello? Handisi kuunderstanda pematara mati. Katia. Sorry, iri kukata. Hanzi handisi kuunderstanda mati. All right, sis. Nditendereni mukunamatire kuti zvipera nditi. Zvinopera. Anditika. Mamubatsirei vediwe prophet ndakaona mapikicha nemavidhio ndakawatsitsi. Mubatsirei vediwe. Unenge achingokwenya mubatsirei.
Shame. But Looks at seeds. Oh, shame. Hello, Sisi Katia. Hello. Hello, Sisi. arikudzwai pane vanhu vari kufona direct amunoti mwewewo tsvina wabva nepi tamboti vasafoni vanokanganisa volume dzavanhu ari kudzwai taurai Alright, ndinoti Sisi mune here eni mafuta amunozora mafuta amunotongozora amunawo. That's what I want to pray for. Ndoandoda kunamatira iyai. Mafuta ekwadokta ndiri kundozora mafuta ekwadokta ndisenzese iwawo. Iwayo anditi ndiri kuzora shandisa iwayo. Yes. Hello. Auya mafuta. Thank you. All right. Thank you so much. All right. Because ndina matrix mafuta. Then also as well as praying for you. So ndina mat. Hello. The network is breaking. Kati azviti here kumbobudisa vana murumu mumu vari kuita noise apo tinyatsonzwa. That's when inini ndiri kuzwa ndiri muother room. Tozvifisha porta. All right. I can hear you. You can start praying. I can hear you. Wow. Thank you so much, Majis. All right. Now, all right. In the name of Jesus. Lego zino mafuta yayo and your skin everywhere in the name of Jesus. Lego zino sunungurweza chose in the name of Jesus Christ. We pray. Amen. Yeah, but the prophet is still in a which I wish I could know. I wish I could know. You want to know what Kati aunt? Don't talk about who has cirrhosis prosi. Amen. Yeah. Oh my God. Hey, I said don't get anything. Hello? Is that this put on war because the won't put a noise go room go noise. Okay, now I can hear you, Mati. Yes, yeah, I was struggling to hear you. Sisi, Katia. Hello? Taura you prophet sham to the kill. All right. Tukumuti anopora but sharuda mbwetu anangada kupota chinamatirwa at any time at any given point but anokwanisa kupora skin yake igoita restored again. Zvese zvinokwanisa kudzokera paari but atangonamatira musi umwe chiri like this tambo munamatira kudai so then we'll have to pray another day for it achiitwa zvakanaka. So I'm sure kuti Sisi will be helping you kuti tikwanise kuramba tichimuconnecta achibatsirwa kusvikira panoita machanges paari. That's what I can say. Yeah, sure. Amen. All right. Kati wana matirwa ndikwai uzopota uchinamatirwa zvinzwira apa napapa. Yeah, but ndinodota ndinamatira 5 minutes yekurara kuti do you know what's going on? I need to know the answers kuti chii chinokoza ku Europe kuna vanhu vatema akawanda. How come inini ndinde ndonga ndine skin disease chete? Shona ikati ya prophet vakazoziva kuti how come yoga ku Europe une skin disease. Handiti vanhu mbabodha akasiyana siyana naikati ndoti akuziva kuti une cirrhosis iyo iyi ndo chaona chichibuka uya kuno kuAfrica ukauya kuno kuAfrica wombogara kuzuva pamwe chinopera kakuzuva kuno wodzokera kuwanaka. Yeah. Okay. Alright, pamucharara zikati ya mwari achataura nemi. Thank you so much. Okay, thank you. Okay, alright, bye-bye. Kati. Sharp. Bye. Alright. Kati ya anyway. Kati ya bodo. Blessed is tulisiwe.
Blessed stulisiwe. Blessed stulisiwe. Gambo yakuno kwafika kune zuwa kwadzokera yadzokera yanza kunaka anyanza kupiswa nezuwa kuno kwiri. Gambo yakuno kwafika kati. Blessed stulisiwe muripo ere. Blessed stulisiwe muripo ere. Hello. Hello, SIS MELLY. Hello, Dianu. Be blessed. Code. E. All right, Shona Prophet. Okay. Makadi and you prophet. Makadi zvenyu sisi. Iripo prophet rukumbiro kuna matiwa ndaita challenge kuti Sorry. Hello. Sorry, Miraya tange futi. Watichitanga futi panyuma pale mnangafona ikaku override. Watikudi? Ish, uyu munhu uyu. I recently got married, but challenge and kuti depends ma irregular MPs nakaenda kuma doctors and everything was said it's fine, but anongoya anytime ndongotanga kubleed anytime and the times then straight up pain kunge period pain but then ishotanga futi so most of the time ndaichongorarama like lokumwa mapills anga achistoppa bleeding but zvinongoitika anytime bleeding yafuti yobva yatanga ndotanga futi kurwadziwa. Okay. Makambotestwa cancer here kuola chibereko ichi. Inonzi pap smear. Vakamboita pre vachitarisa doctor vakati handisi kumboona any so far max but then ndamira futi kuzoenda second since yainzi ndofanira kuita continuous checking. All right. But zvimwe zvese vakatarisa hapana. Okay. Ndakuti mugozoya netestimony handitika? Okay, prophet. Ndoti mugozoya netestimony mbozi kutaura kuno kwatiri kutoita izvozvizvi problem yenyu yatopera izvozvizvi taura kwatiri kutoita ikoko. Amen. So I would like kuti muzoya netestimony. Amen. Yes, kuti vanhu vagona kubata kwaMwari nekuti imimi pamutori problem iyo yatopera izvozvizvi. From today, everything is normal inside you. Wanditika? All right. Chibare mdumu menyi ndina mati. Bata mdumu. Okay, all right. Okay. In the name of Jesus. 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 Every problem in your stomach, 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 right now, in Jesus' mighty name, nebandiri kunamatira pamaporeswa izvozvizvi usoeva akateerera kana anga ane same problem zvanzi naJehovha yatogadzirisika paizvozvi. Amen. In Jesus' mighty name. We pray, amen. Vese vane problem hanzi maporeswa vose vari palive vane problem iyoyi yekungobleeda hanzi maporeswa. Amen. Thank you caller. Amen. Sharp. Right. Stulisiwe mukudzei. Stulisiwe mukudzei. Stulisiwe mukudzei. Stulisiwe mukudzei. Stulisiwe mukudzei. Muripo here? Alright. Kana vasipo Maudi Viki. Maudi Viki. Stulisiwe mukudzei. Maudi Viki. Hello. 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 Stulisiwe mukudzei Maudi Viki.
varipo here situlisiwe hello Hello, SIS MELLY. ndianu Sorry, ndokumbira kubvunza ndimaudhi handisi kuzoti ndanonoka kuuya palive handisi kuzoti sarangu ranga radaidzwa here. inga ndiri kutaura kuti situlisiwe mukudzei maudhi vhiki saka ndipewo kodhi yenyu inoti kudi eg yes taurara prophet hello prophet makadi henyu makadii zvenyu tiripo prophet ndokumbirawo mundaitunda ndiri kuitawo problem yemudumbu mangu makatanga kundinetsa last year muna December saka ndakaenda kumadoctors vakambonditi infection zvikambopera mukatanga futi kurwadza vakati ndane mafluids saka kubva this year kubva muna April mudumbu mangu muri kurwadza every day saka anofunga ndakaadmitwa kanokwana ka3 saka madoctors ari kunditi ndiri kufana kuenda kunoita CT scan ndikufana kunonoita next week zvechitatu saka chiri kundinetsa ndechekuti pane vanhu vandinoona kuhope kwangu ari munhu wechikadzi pandakamuona akapinda mudumbu mangu aine chinhu chaangakabata saka kubva ipapo mudumbu mangu munotanga kurwadza every day saka ndaichikumbirawo munhu wamwari kuti mundinamatiro kana paine zvimwe zvinhu zviripo zvisiri zvimwewo zviripo mungokwanisa mundibatsiro mundinamatirewo uyezve chechitunu ndaichikumbirawo kuti ndingati ndichiri kumusha ezvinezvo kuno kuSouth Africa ndichiri kumusha ndakamboita imwe nguva yekuti ndaiteerwa neshiri yacho yaiva yakakura zvokuti ndakatsanangurirawo dzimwe hama ndichiti ndikangofamba pane zvinhu zvandinoona saka vakandiita sokuti inini ndakutora sikandyere kana kuti ndakupenga saka ndichizoya kuno South Africa shiri handina kubvira ndakazoiona asi pane imwe yandakuona yakaita pfunguru chena ine muromo mutsvuku saka dzimwe nguva futi kana ndakarara ndinoona shiri ichibuda nepakati pemusana uye musana wangu unotanga kupisa uye inochema nenguva dza12 pakati peusiku ikachema ndotoziva kuti pane zvakutoitika ndinobva ndabatwa nechiveve miri wese saka ndachikumbira kuti mundinamatire prophet uye chokupedzesera makamboapiya mhope dzangu mukanditarisa mukatarisa hanzvadzi yangu mukamubvunza kuti uda kubvisirei mudzimu uri paari saka hana kukwanisa kukupindurai ndachikumbira prophet kuti mundinamatiro kana paine zvimwe zvinhu zviripo pautano hwangu kunyanya mudumbu ndikunetsikana nemudumbu muri kundirwadza every day ndachikumbira kuti mungondinamatiro munhu wamwari alright sisi situation inopisa tsitsi but mwari vakatendeka nditi alright chekutanga sisi ndechekuti before hadzadzi yenyu akanga achisvikirwa ndiani mukukura kwedu isusu ndakaunzwa kuti tete vedu vakashayika ndo vaisvikirwa nemudzimu mumusha then pavakashayika akazotanga kusvikirwa pechituyu hanzvadzi yenyu aiwa pakashayika tete vavo ndivo ndakambanzwa kuti ndo vaisvikirwa nemudzimu saka hanzvadzi yangu wamakabvunza kuti uda kubvisirei mudzimu uri pandiri inini munhu anozviti anonamata mutendi ndipasta weFM saka chakuninetsawo futi inini ndakumuona futi kuhope kwangu dzimwe nguva ano yachindiita mukadzi wake saka handisi kuziva kuti zvinhu zvacho zviri kufamba sei ndatovhiringidzika plus nokurwadziwa nemudumbu ndinorwadziwa profeti upenyu hwangu huri kurwadza kurarama kwangu kuri kundirwadza saka handisi kuzvibvisira kuti zvinhu zvakumboitika yeah family menu there's a lot of chaos family menu mune kunetsana kwakanyanyisa uye zviri kunongedzerana kwakanyanyisa mufamily menu but though now hombe pachezvenyu imimi nhau iri kubva kune zvitanga zvakabatwa natete venyu family menyu then yes imimiwo sevana pane nyaya muri vangani mimi vana
isusu pakuzvarwa pakuberekwa kwedu tiri vatatu, vasikana tiri 2 nemukomana 1. Yeah. But still, munokwanisa kuti Mwari vakubatsirei. Achandinga kuti ndechekuti ndira kuti ishuwiro yangu semunhu waMwari kuti mhuri yenyu igone kubatana zvakare. But though panoratidza kuti pane tumakakatanwa, we are a small family but pane makakatanwa with even some other family members. Saka pane nyaya, but chandingakuudza ndechekuti family menyu makanga makarombwa family menyu. Saka kuromba kwakaitwa mufamily menyu makasiwa mweya wacho wezvinhu zvanga zvakarombwa mufamily menyu. Vana tete venyu, vana sekuru venyu at their time vakanga vakaromba. So mune zvikwambo zvakasiwa mufamily menyu zvisina kudzorerwa zvakanga zvakatorwa. So saka for example zvezvimwe zvikwambo zvakatorwa mufamily menyu, zvimwe zvacho zvanga zvakatorwa kuMozambique, akanga asiri munhu mumwe chete akazviita. It was a group of people vakazviita, vanoinclude this one Ainzi aisvikirwa, then also poincludwa nevamwe wavo. Asi zvinhu zvakatorwa izvi ndiwo mweya uri kunetsa mufamily menyu. And ndakakutarisai, though pane zvinhu zviri physical kuti anonzi paita infection padai, but kutaura chokwadi pamuri imimi pava nemweya usina kutonaka zvachose. Mweya uyu uri kukurwisai kuti munzi imimi makwanisa kushayika. But though matara zvemudumbu, chandinoona pamuri inini handisi kuona mudumbu, ini ndiri kuona musana pamuri, like and musana iwo ndo ndanga ndaona wanga uchida kutova more painful than mudumbu menyu. Why? Because pamusana penyu apa pane zvinhu zvakaiswa, like kutonge makabereka something. As you move, as you go anyway, pane zvamutonge makatobereka ipapo, and that's ndo mweya wakaiswa pamuri kuti unamatire pamuri. Wherever you go, nemuchimonitwa muchita sei. Even food. Saka zvoda kuti pamuri da kunamatira kuti shiri itame zvachose. Amen. Aisi shiri zvachose. Aisi shiri mweya wemunhu akafa ari kurepresentwa neshiri, though iri kuita kushiri. Saka ndira kunamatwa nhasi, da kuti muchaona, da kuti muone kuti mucharamba muchinzwei, mucharamba muchirwara here, da kuti muone after prayer tira kuita izvi. Munomwe munhu amuna here konti? Una someone? Someone in Mumbai. Bani munhu. Muna someone. Saka muna alipati anzi ndiripo muri mwacho. Halo, pane munhu aripo? All right.
good. All right. Mtange mchitibatsira baba ndika. Hello? Hello, Prophet. hanzi munenge muchitibatsira. Right. All right. Okay. Let's check it tina mati. All right. Iwe mwewe tsvina wakaiswa pamwana uyu. Shiri yese inotera mwana uyu. Ichimutera every day. Iwe chikwambo. Ndinoisa moto pane mwana izvozvi. Paariko zvino. Tikuisa moto paari izvozvi. Moto paari izvozvi. Moto paari zvino. Izvozvi. Tikuisa moto iko zvino. Zvakaisa pari zvese zvinogara pari zvese visaiko zvino zvakaisa pari zvese now in the name of Jesus. Mbudzi make zvawakagarisa mbudzi make, we are commanding fire right now. We are commanding fire right now. Amen. Wherever pakagara mbudzi make izvozvi mudumbu make imomo pakagara mudumbu make right now we are commanding fire all over your body. Yes, fire. Fire. Right now, we are commanding fire in that body right now. Yes, in the name of Jesus. Yes. We are blessing you in Jesus' mighty name. You are free from today in Jesus' name.
You are free. Kubva nhasi hakuna atete achagara pamuri. Kubva nhasi hakuna shiri ichakuteerai. Kubva nhasi hakuna spirit ichakuteerai. From today, be delivered, be free in Jesus' name. You are free. Amen. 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 Thank you, Prophet. Thank you, Sis Melly. Thank you, my sister. Thank you. Wish you well, ne? You can test yourself. Is there any pain right now? Kai pane pari kurwadza here mubody yako? Mudumbu pasaspegov ndo pakurwadza pakaita kunge mune chinhu chakabumbira. Itekunge mune zvamuri kubvisa 3 times. Hanzi changu uri kubvisa chinhu ipapo 3 times. Yes. Thank you, Prophet. Thank you, man of God. Thank you, Prophet. Thank you so much, Sis Melly. Is there pain right now? Hanzi pane pain here izvozvi? Aiwa, ezvinezvi hapana pain. Thank you, Jesus. You are free forever and ever. You are free. Amen. Amen, Kola. Good luck, Kola. Wow. Right. Stulisiwe mukudze Viki. Stulisiwe mukudze Vixi. Stulisiwe mukudze Vixi. Stulisiwe mukudze Vixi. Stulisiwe mukudze Vixi. Right. Ava vanofona asi havana data remawhatsapp amoti vanofona sei nokuti foni yavo haisi kutobvuma. Right. Maposa Faith Mai Emmanuel. Maposa Faith Mai Emmanuel. Maposa Faith Mai Emmanuel. Maposa Faith Mai Emmanuel. Hello. Hello, Sis Melly Makadi. Ndiripo ndiani? Ndi Faith. Faith kodi ndiani? Ndi H. Alright, taura na Prophet. Prophet Makadi yenyu. Makadi. Aiwa tinofara Prophet. Prophet ndokumbirawo kunamatirwawo. Ndiri kutsvaga fruit of the womb. Ndichikura pane ndiri kuchikoro kuuniversity. Shaya trouser rangu ndakangomuka ndisina trousers. Saka pandakaudzana mai vangu vakandiudza kuti vachikura pai zvakamboitikawo zvakadaro kwavari. Kungomuka vasina trousers kuritresa hatinombobvira tariwana. Saka izvozvo ndiri kungofungira kuti pamwe zviri kulinkawo nekushaya mbereko. Plus ndokumbirawo namatirwa murume wangu ari kutsvagawo basa. Akawana mabasa, akawana mapromotion, zvinongoita for like 3 months, 2 months, obva atodzingwa basa. Ndo zvandikumbirawo namatirwawo. Okay, my sister. Yeah, you are very right because it was like a case yangekaitwa pana mai venyu. But though because your mother, vachikura vakanga vane a good life, like future right, bright future. And she had a star when she was pavakaberekwa. So kukura kwavakaita, it's like it was pronounced kuti vaisafani kunge vakaroorwa uye vaisafani vagare kutobata futi vana though ivo vakazokwanisa kuva nemi. Nditika. And hello? Aripo. Hello? Yes. So asi mai venyu nekuda kuti mwariwo vane nyashawo. Mwariwo vakangovarwirawo. Asi vanoda kuti mai venyu vakanga vaitoshandiswawo mama venyu kukura kwavo. But you know,
zvinoitika paupenyu. Yes. Though nandaona kuti two chit. And sorry, Mati Prophet, like, and no one. All right. Ndikuti nini? Even amai venyu pakutobereka kwavakaita vana venyu. Vana like family. Ndikuna waitu fanonge futi vane like they're just few children. Because it was like a case, something like that. Then as per muri mi munokwanisa kutova nemwana inini. Amen. Yes, munokwanisa kuva nemwana. So I'm shocked pakuti muri kuti hamuna mwana kuzinda ndikutoona mwana pamuri. Amen. Amen. Yeah, I'm shocked as you say hamuna mwana. Yes. So it's very possible. My sister, I want you to come back with a testimony. Amen. I'm coming back. Yes. Okay. Now just touch your stomach. Okay. All right. Okay. Are you ready? Yes. Okay. All right. Close your eyes. Now, spirit yese yakabata amai venyu uye yakuterawo pamuri. Right now, ngaisuduruke izvozvi mamuri izvozvi. Right now, spirit yakabata inside you. Now, the gates were zozi from inside of you. Right now, in the name of Jesus, not declare fruitful. In the name of Jesus, I declare your miracle next year by this time. Amen. In the name of Jesus. Amen. And yes, whosoever who is listening with similar problem, next year by this hour, you'll be holding your baby. In the name of Jesus Christ, is done. God bless you. Thank you. Amen. Kola, amen. Thank you. Thank you, Kola. Thank you very much. Right. Vicky Maposa, my Emmanuel. Hello, Kola. Hello, SIS MELLY, Maposa. Maposa code. Right, Torana Prophet. Magadi Prophet. Magadi is it? Aiwa tiri Magadiwo. Prophet, ndine zvinhu zvakati ndichakonza zvitaura. Pane brother yangu iriko kuZimbabwe yati achida kuti iuye kuno. Yakambouya kwenyu akambofara but akauya ka1. Problem yanoita ndeyekuti akaenda kwaanenge achikwanisa kubatsirwa. Ane vanhu vanomufurira, especially musikana wanombofambidzana naye. Anomuti zvamafanira kuenda kuna vanhu vari spiritual obva atoregedza. Iye anenge atotofara kuti munhu akutoyambuka. Anoti chese chaanobata munhu uye kuti zvoka ane mabusiness ideas, anogona kuita business but musikana yakangouya zvinhu zvazvangoparara maona. Saka handinyatsonzwa kuti anongondishandisa musikana iyi because akudzokera mumashure munhu aizviitira zvinhu zvake brother yangu but every time paakatanga kuita chinhu chaanoita muupenyu musikana yanobva angoapia from Norway obva atongodzokera back kutange rombe kutange amename. Handiti izvozvo tikuedza kumubatsira kuti abude munyika handitika but anotozvinetera. Anenge unogona kutomuti omari unobhadhira chakati unobhadhira chakati
anotora isarenda mari yokune musikana yanobva atongouya otonzwa kuti zvazodai ninge anga achidawo mari saka ndazomupa ochati atogadzira upenyu hwako ita izvi uyambuke kana uchida kuzomutumira mari wayambuka then woita izvozvo but handinyatsonzwisa kuti musikana iye anenge mweya wakaipa. Then chimwe chinhu inini namai vangu tiri kuita problem yemusoro unotemwaza kuti unoita kunge chaputika nekuzvimba kwemakumbo kurwadziwa kwomusana. Taenda kumaskani izvozvo ndakabhukirwa MRI scan yazoaprovwa kozi madoctors angu achiramba but yazoaprovwa saka ndoenda muna July kozi makumbo achina mazvimbiro ari kuita hazvisi kutomboita. Apa kudrive handikwanisa kudrive because shoulder rangu ndakangotanga kuita frozen shoulder muna September last year. Saka apa ndakutongorilayawo mukufamba apa kubasa kwangu kure kunotontora almost an hour kuenda ngakutina nepublic transport instead kuti ndingodrive ndikurumbidze kusvika maona. And futi problem ndeimwe yandinayo tongoti vana vese vamai vangu handitika takapinda ingave relationship kana zvinhu zvakuda kuti zvakutonobudirira zvakutoonekera munhu anobva azongoita kunge zvango ameno unotoshaya zvaenda nekopi asi mukama utonzwa kuti ninge ari kurorwa anobva arorwa tochata zvakazozvizorwa zvadhakwa maona. And yakaita pattern zvekuti ndakazosvika pastage kuti zvaihwa zvezvemarelationship zvazvinanga ngazvibva zvatongozorora. Saka ever since pandakaregedza kuita marelationships kubva gore iroro randakasiya zverelationship hapana kana munhu ati arorwa. Saka ndakatoona kunge kurwadziwa kwangu pane ndakurwadziwa ndopanororwa munhu which handizive kuti zvokungomafungira angu but pattern yachona yange yanyanyisa maona. Apa ndakutosvika I'm over my mid 40s, never been married, never had a child. Kana takasenza kumabasa ka unozoona basa zvakanaka asi dzimwe unenge watambura unyazo kusenza then ozonota munhu ari pasi pako dzimwe nguva anogona achitambira mari iri pamusoro pako otoshandisa kuti kuchirudzii. Saka so far ndatozobuda mabasa 3 mabasa akanaka ma 9 to 5 jobs but wozongoona kuti zviri kufamba sei. Even dzimwe nguva kana uri kubasa unotomboita kunge waita chadzimira kuti wange uri kutokanganwa basa rako utofanira kuita sei otozombokufamba kana kutombonogara utombononamata oziva kunge pfungwa dzako dzakudzokedzana pamwe chete maona. Saka so far I think ndizvozvo. And if the other thing ndaimboita madreams ezvinhu zvinonyatso kuitika. The last dream yandakaita prophetica ndandirumba kweshamwari yangu time yachona iyoyo ndakarota nge ndikubuditsa vana kutange ndandakakotsera pasofa ndobva ndenda mubedroom ndikati vana vari kutsvage chipa napa ndobva ndatanga kubuditsa vana tuvana twakawanda tuvarungu asi ndoita nge ndikutaura navo toshona ndobva ndarikubuditsa nemukitchen ndikatovhura door. Saka ndobva ndadzokera kunge ndadonora pasofa ndobva vana havabva kupi ndopedza ndimwayesa out ndobva ndamwayesa out. Saka pandakamuka the following day ndaifunga kuti ndairota nai ndairota chirudzi. Saka ndakutobuda chida kufamba ndakatanga kunzwa kubayiwa kuona imba yese yakazara salt emagodo apa ndaifunga kuti ndikurota izvo zvakatonyatso kuitika. Saka kubva musi iyoyo inini neshamwari yangu iyoyo kunyatso kutaudzana chachoka anga kuti akangotukirira achimboita sei ndakabva ndatongokata kuita ushamwari naye handichatombotaura naye. Saka handinyatsonzwa kuti kwanga kuri kurota vanawo ndakanyatso kuvaona here chii chakaite. Sisi nyanyu yakareba but mukare kuti ko ndikambodzokera pamashure pekuti mukwanise kudrive kutanga mangwana cheo. Sure handingatofara because ndaifanira kuita operation but ndiri kuitya mushoulder kuti ndiitwe operation mubhonzo. Shoulder rakaita saka riri rakaita kunge rakastroke rakaita seshoulder renyu. Frozen shoulder saka vanoti zvakaitika fluid inenge iri pakati pejoin yemushoulder yekuti shoulder inyatso kumuvha uchisimudza maoko ichita sei hamuna. Saka vaiti ndofanira kuitwa hydrodistension yekuti vanopampa high volume of saline solution mujoint handiti because ndavakatrya physio last year because zvakatanga muna February last year. Saka
because hazvisi kuimprova handikwanisa kutombostraighta even kuita masimple task ekuzvipfekedza kuzvigezesa handitokwanisi ndoti ndichitochema ndenchirwadziwa because handikwanisi kutwasanura roko nyangwe namai vangu ndosame problem ave nawo futi. This is not frozen or not the frozen shoulder. This is a demon. And this is a demon of anti-progress. It's a demon of anti-progress. Mwe udoda kuti mubudirire kuti mubatewo chinhu muushandewo muite sei. Jona bandroda kuna matribe baba. You are going to be healed. And there is no operation yekuzitwa pamuri. What fluids and all those things. Okay. There's nothing like that. Pamuri, there's nothing like that. Okay, nenyaya progress prophetica even pane type atikadomboda kutomboita kuti utenge imba uvake vanhu vanongofunga vachizvahama dzitibatsire vanotora mari yavagoidya ugosara uri pazero apo malife savings kana ndoti ata kunotenga imba then kufamily kubva kwaita mumwe munhu ari patight zvokuda kutonosungwa pachidiwa last time pakatobviswa almost 100,000 US achiti todzosera in within a month mari yakaenda but toda tuwedza kunganza kutenga imba chiti anodzosera as soon as possible patona makore munhu akadzoserwa mari dzake kana kumbofunga kuti lete ndidzosere mari yedu izvozvo unobva wasara uri pazero saka zvese zvatinoita panototi patoya something chekuti mari yese yaunenge wakasevha yaya ibva yatongorasika just like that. No problems. That's why ndangoita bracket rekuti it's a spirit of anti-progress. Ta bracket zvamutsanangura, it's very true. Saka pandira kuna madhaba imi ndimi munhu achafara manje muchafara nezvida kuti pana pari pamuri. Alright, getseni mukaenda kuti mutange mamodeli. Let me pray for deliverance first. Alright, close your eyes. Okay. Okay. Right, I command that spirit in you. I command that force in you. Inoraira mweya uri mamuri. Wakagara mamuri izvozvi. Ngausudurukeko zvino. Mweya wakagara izvozvi. Right now. Right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Every spirit in your body, we command fire in the name of Jesus. We command fire right now. You spirit in your body, Sisi. Hello. Hello. Pandrukuna matreba chichiri kuitika mamuri. What are you feeling? What is happening? Tungonzwa kuita kunge munoziva kanenge kachiveve mumakumbo machona munozvimba because makumbo achona akatozvimba izvozvi so. All right. Is there anyone just around you? Anyone close to you right now? No, ndeka. It's fine. No problem. No problem. No problem. I want you to be on a place really comfortable so that I'll be praying for you and you're going to be delivered. Okay. Yes. Close your eyes as you are ready for your deliverance and your healing. All right. In the name of Jesus, I command that spirit in your body, in your system, in your hand, right now, I speak fire in the name of Jesus. I command fire in the name of Jesus. I speak fire in your body right now, right now, right now, right now. Every spirit in your body, in your system, is that spirit in your system. Mweya wakagara paruoko rwenyu izvozvi, wakagara pamakumbo enyu izvozvi, wakagara pamusoro wenyu izvozvi, wakagara mudumbu menyu izvozvi. I command fire in the name of Jesus. I speak fire right now in Jesus' mighty name. Amen. Every spirit in your body,
in your system, but when you is I command every pain to stop right now in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name, I command every pain to stop right now. Your hand, I speak healing to your left hand, or your right hand, I don't know. I speak healing in Jesus' mighty name. From now, your legs, your head, thus is the Lord. You are healed and delivered in Jesus' mighty name. Amen. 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 You are healed. You are healed. You are healed. You are healed. Okay. Amen. With your other hand, just touch your shoulder. Okay, It just acts as if you are removing something on your shoulder. okay. And sweet. Keep on doing that. Keep on doing that. Keep on doing that. Keep on doing that. Just keep on doing that. In the name of Jesus. Amen. Also your legs and your head. Amen. Kurumizai kudaro. This. Yes. Hello? Hello, Chiripo? Yes. My sister, right now you can check the pain. Is there a change? Pani reshandu kwa iko zino? Hello? Kuna nori kufona minute. Watiko? Ndikukwanisa kumuvisa, shoulder just a little bit higher than I used to. Kushumudza ruoko kuredza kuri stretch, of which ndaedzwa kurwadziwa saka pain yachona pandairwadziwa pa ndingati chiko. Let's say ndaikwanisa kusumudza like pa 45-degree angle. Ndakwanisa kusvika almost 90 now. Ah, that's better. Okay. That says the Lord, my sister, from today. There's no operation for you. That says the Lord, from today, Zanzina Jehovah, my pores kwa kubanas, my problems. Amen. Amen. Thank you, Kola. Kola. Dakupa inguwa vediwe. Makuna mchukuzosa one by one. But you don't have wani kama problems. Akoma njokana toko garapana takamira munhu wani Kola haiwa haudarosh. Haudaro. Unotaura ma problems ako ka one. Odiliwa nawo ka one. Ndataura brother, I don't ndatanga kutaura but I want to mention anything. Don't worry, sis. What is zvaitwa naMwari pamuri ndezvekuti nhasi maporeswa then but as a family man. But for now, you are delivered, healed, and also masunungurwa. You know what ngokuti masunungurwa erorera kosha totenda Mwari. All right, Kola. Hello. Right. Again, before them, Mirani address our comment section. Timira Kola Kuya. Please, Sierra in the Kuduza Jamona of my street took. In them not the shikro regular fake kilo dance na SIS MELLY. Hanzi neni andina mombe 20 zano dasada kufuma neni hakuna mombe 20 zano na pandiri munde muno mzati kwanzi neni greater is he that is in me than the one in the world andina mati zvimwari zvabhari ende muno mzati anzi zvimwari zvabhari andina mati shikiro ne fake royal chirapa on fake pa Facebook hakuna shikiro enda ku Cape Town inda idzosera message musandivigire zvokuma street please ende muno komenda ikoko mose ikoko pana tukuita zveshoko raMwari anorarama Jesu mpenya anorarama kwete zvemasvikira munenge muchivhundusira nako ndamuti andiche biltong pana padi kuita biltong makumba angu anokosha aya anorema makumba angu aya habate makumba angu inde munhu dzatanzi mai vako ndovachorwa nemakumba iwayo kwete inini Kola hello muri sei Kola
muri ani stare musati mati muda kuziva ndimani ndinonzi Rodwell. Hatina munhu yeye pa queue. Sorry caller, next time hatina Rodwell pa queue. Right, next Vixi aripo here. My Emmanuel, hello caller. Hello caller. Yes, hello. Yes, ndianu. Shaloni. Hapana Shaloni pa call ino. Sorry call. Hauna utombovera uri pa list. Sorry. Right, musatema chances. Don't take chances guys. Dine list. Don't take chances. Hello caller. Caller, hello. Hello. Dianu. The code. All right, yes. Varai imefoni msara phone wamta na prophet. All right. Staura na prophet. Hello, magadi prophet. Magadi zvenyu. Prophet makatora neni musi wechitatu ndichibva kubasa pandandiri mubhazi ndikati ndozokufonera imanheru pamaina matira munin'ina wangu. Okay, ndikataura nemi musi wechitatu. Ndichafona manheru kwaSimeli. Okay, that's good. All right, saka andina kuzokunamatira imimi. Hello? That's good. Hello? That is good, my sister. All right, totenda Mwari. So, ndauti Mwari vakusunungura handiti? Yes, yeah. Ndizoka? Ndiri kuzvinzwa. All right. Okay. Ndakuti Mwari vakusunungurei. So ndoti unyatsoteeresesa ndirika? Ndiri kuzvinzwa. All right. Yes, for the reason that I won't be able, I'm going to finish in your say, but maybe I'm going to say on your behalf. There's a matter money I'm going to what I want to do, I want to pray for you. I want to God bless you. Wonderful. Thank you, my sister. Good. Thank you so much. All right, sis. But in our digi sisi, ndakuti mimi Mwari vachikusunungurei panau zemusha menyandi. Amen. Yeah. Ndizoka? Why? Because it has been so long. Inguva yareba muchitsvaka kuti Mwari vakwanise kukubatsirai. Yeah, kwemakore handisi kuti ndingati kudinda ane makore 42 kubva ndine makore ndiri grade 3 tichingoudzwa nyaya iyoyo ende ndarwadziwa pasita pandatumirwa vhidhiyo nhasi kana kubasa nhasi ndachingochema nditori nebundu pamwoyo pangu handitombozive kuti ndoita sei zvandibata pasita. All right, sis. Yes, saka ndira kuti imimi sisika musunungurwe. Why? Because baba vekubereka zvavakaita pamuri zvinhu zvinorwadza, but imi munoona kuti munovaitira zvakanaka, munoita sei, you try to keep your father, you protect, munobatsira baba venyu, munovapa mari, but pamari yacho yamuri kuvapa iyoyo ndo mari yavari kushandisa kuti vakusungei nayo. So pasitazvinondirwadza ufunge kana inini kana mwana wangu chaiye zvakaitika pandakaita mwana wangu zvinondirwadza hapana anga asingandizive pastor. Nenhamo yandakaona munhu angochinja but handina kuziva kuti zviri kubva kuna ani. Exactly. Yes, saka baba venyu ndakuti kabhozi but zvinhu zvakarombwa nababa venyu zvinhu zvichingori
mumuri menyu. But it's good that I'm praying for you because tikakunamatrai, it is easy kuti zvibve mumuri menyu, zvibve pamuri. But I'm afraid kuti if we pray, because we want the life of your father, but if we pray, nekuda kwezvavakaita baba venyu, zvinogona kuzodzoka zvinovavhiringidza. So I'm afraid, I don't know if we pray right now, zvakaitika pamuri mimi vana, if we pray zvikadzokera zvinovhiringidza baba venyu. So I don't know what to, I don't even know. I don't know. Pastor, zvinovavhiringidza zvichavatora upenyu hwavo here? Because imimi and also your sister and other children manga makaiswa mumvura for a long time. Kutoiswa mumvura. So manga mchirara chimbirai zvemudziwe zvenhai munhu waMwari. Mainini chidzika maimudziwe kana prophet mozotaurawo. Taurai prophet. Alright. Saka manga makaiswa mumvura. Saka manga mchirarama life yenyu mimika. Life yenyu mimi yakafanana nemunhu yakuti kufamba uri mvura is impossible. Unaona? Yeah. Saka vanga vakakuisai mumvura kubva muchikura, kubva muchiri mwana mudiki. Senge imimi, but your father, baba yenyu vanokudai zvakanyanyisa imimi. But we don't know kuti why it's only kuti munhu akangorombawo zvake. Saka ndo kuromba kwaakaita, it became as vana vakazoti akangoshandiswa simply because zvinhu zvanga aromba zvanga zvakumutuma kuti achiite zvanga achiita. So imimi and your sisters manga makaiswa mvura. That's why I don't know kana maimbona masigns wayo pamuri kuti Hello, Kola? Hello, Kola? Hello, Kola? Network. Visi vari kudona. Kola? Kola? Kandi tokona zve. Network yambutisa. Hello? Right, don't forget again. Don't try to follow the foot. Don't forget to take a minute. okay. Hello? Hey, Kola, taura prophet. Hello, Sisi. Hello, ndokupunzwa pastor. Yes, saka zvida kuitwa muri menyu. In short, that sizomune America no, it's easy and it's better. Zvinoita futi advantage imwe hombe. Though even baba zviri zvingoita futi. Right. Number one. Chekutanga handi munoziva kuti mari pese pamai pababa venyu mari yacho yaizoshandiswa against imimi. Andita? Yes. Ndani zviya ndochagunda ndiani? Ndichagunda Inga manongwa zita chaiko. Zvaranongwa zita. So zvaita pe number one pese pamai pababa venyu mari. Baba venyu mari yo vaishandisa. Number two imimi ndati ndikokutaurira kutotika mubva masunungurwa nditi. Then number two baba venyu vaiuya zvakare as spiritually vachizosangana nemi zvaita kuti izvo musakwanise kunge muchiroorwa. The number three chinhu chakarombwa nababa venyu chiri chingotenderera to an extent yekuti only prayers can help you because chinhu chinongoramba chichitenderera chichiseculata kuvana vese ende pachasvika pavana vese chinomika sure kuti hakuna chinhu chinenge chizoitika pavana ivavavo. So what you are supposed to do
prayer yatira kuti hapana apa izvozvizvi. I want to pray for you kuti musunungurwe kubva pamweya uyu. Handitika? Yeah. Asi ndinoona kuti munogona kubatsirika. Zvizhinji zvakaitika mumhuri menyu, manga muchingoona zviri kuitika mumhuri menyu. Asi nofara kuti maziva kwazvabva. Asi now we need a solution. Tada kuti pachive nesolution. Mudzikinurwe. Because I know you are heartbroken. Why? Because you love your father so much. But donya iripo zvinhu zvakaitika. But also chizive kuti mweya uri kushanda pavari havasiriwo. Asi toda kuti mweya wacho une zvavakatora zvibve kuti mhuri yenyu igosunungurwa. Yes. Are you ready? Are you ready for prayer now? Yeah, and I'm ready. You are. Yeah. All right. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pandiri kutanga kunamatira apa ndiri kuona kusanyati kuchibvira moto izvozvizvi. Sanyati ndokumusha kweli kola. Ndokumusha. So. Sure. Uri kunongwa naye. So uri kunongwa. Sumudza maoko enyu. Sumudza maoko enyu kunamatira. Close your eyes. Sumudza maoko enyu. Yenda sumudza. All right. Close your eyes. Right now, in the name of Jesus, every spirit inoita kuti musarorwe, musagare zvakanaka nepamhuri yenyu and whosoever in your family, right now, right now, right now, right now, right now, be delivered right now, be delivered right now. Iwe suduruka pa wakabata izvozvi pavanavo. Ewe suduruka pa vanava izvozvi. Izvozvi suduruka pa vanava izvozvi. We speak fire right now. Hello. Hello. Hello, We speak fire right now. We speak fire right now. Every spirit, every force, you are free. Right? Masunungurwa nezita raJesu kubva iko zvino, you are free. Amen. Zvanga zvakaiswa mumwe zvatoparadzwa kubva iko zvino. In the name of Jesus. Thank you so much. God bless you. We'll keep in touch. God bless you. All right. Thank you. All right, caller. All right, caller. Wow. Right. Vixie, Alpha, Joylene. Vixie, Alpha, Joylene. Alpha, Joylene, my mantida. Alpha, Joylene, my mantida. You are Queen Pods in Jack block. I'll block you. We are in moon when you fake you Jack block. Alpha, Joylene, my mantida. Alpha, Joylene, my mantida. Hello? Yellow color. Zima, you may phone Masure. You phone one. Yes, Joylene. Coach Indian. All right. Torah prophet. Hello. Torah prophet. Hello, prophet. Hello, Magadi. Hello, prophet. Hello. Caller, the phone you need noise. Kunge muneme phone kumasure or something. Visai one, musa me phone one. Phone ayi. Magadi and prophet. Magadi zvenyu. Caller taula ina prophet. Sinachikumbira kuna machiro. Wa ndwandu kutaura nawo. Kubva 2018 ndingorwara kubva pandakaita ndakabva ndatya mangwana acho nomanda ndakabva ndamuka ndichinzwa chinhu chachiri puhuro so
ndakabva ndanwa mvura chadzika yapari kubva ipapo ndabva ndatanga kurwara so pandakazoenda kuhospital ndakaudzwa kunzi ndakatariswa ndakanzi bioreflex hanzi nduri yangu iri kuburitsa bhawo yakawandisa so ndio iri kundipisa mudumbu nekumusana nepachesti panotorwadza pane chironda akati hapana chironda kuhospital kana ndichidya chikafu ndinorwadziwa chenecho iyoyo chikafu chinosvika chichinomara zvinorwadza ipapo panopisa zvisingatomboita so ndokumbira kuti mundinamatirowo and then ndokumbira munamatiro murume wangu ane kesi iri kukoti isiri kuda kupera ipapo akanzi adzoke musi wa30 June so ndokumbira kuti muinamatiro ipere and then ndokumbira kunamatirwa everyday ndinorota ndichidyiswa kuhope handikwanisi kuramba handizive ndinotobvuma kutodya every time so ndokumbira kuti mweyo upere ndipote ndichirambawo nekutaura ndega usiku sometimes ndinotaura ndega handizoti chichinenge chiitika. Alright, sisi, alright. Now hayo yakati kurei, but still muda kuti mungosunungurwa nditika. I say this is a spirit of death, but not mweya werufu. Tori kunetsa pamuri, and uri kutenderera. But apart from that, mweya uyu wazo mweya werufu pakuti kudini. Waida kuva mweya wekumutsai, da kushandisai zvisina kunaka, you know. But just because of God, marari kukungokurwira iwo. But we need to pray. Okay. All right. Close your eyes. Let me pray. Okay. All right. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Zvinojikiswa mamuri ngazvibve izvozvi mudumbu menyu. Right now. Amen. Chakajikiswa mamuri. Amen. Ngachibve right now. Yes, in the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Yes, Lord. Chakajikiswa mamuri chese izvozvi. In the name of Jesus. With izvozvi ngachibve mamuri izvozvi. In the name of Jesus. Mweya wese wekudyiswa, wekutaura kuhope, wekumutswa manheru musingazive. Right now. In the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We are breaking that spirit right now. In the name of Jesus. Kubva iko zvino, be delivered. In Jesus' name, amen. Even when it's you are free as this caller is delivered. Amen. Thank you. God. Caller, be delivered in the name of Jesus. Right. Alpha, my mandida, Bianca. Alpha, my mandida, Bianca. Naikola, pamusina kunzwisa ndepapi naikola. Naikola. Ko inga wani serenya hapana pano, kwa musi kunzwisa were neyanjwazi, mukutambisa nguva. I airtime atikushandisa hii. Zvakaoma hazvo. Paufona dhere futi pakanaka here. Right. Alpha, mai mandida, Bianca. Ndi vanhu vakuna vachingofona hamuna kubhadhara airtime. Pari kumbofona vanhu vakabhadhara ma-airtime avo. Munoramba vachingofona. Hello, caller. Tasukura masara sei, stand yani. Mai mandida. Code. Yes. Taurana prophet. Makadenyu prophet. Makadii zvenyu. Iripo prophet ini gore rakapera ndakachokwa ndakavata kubva muna February pamusiwo saka pandakajamba pamubhedha ndinorusa hapana chandakarutsa saka kubva musi uyo ndinokosora pahuro pangu panoita kunge pane chinhu chinofamba so kungoita kunge ndananairwa kudai tikangofamba ndinotanga kukosora ndikukosora zita zvekuti dzimwe nguva kana chikafu chaicho ndinotochiburitsa. Ndakatraya kuenda kumadhokta akatarisa vakati hapana chiripo. Then pazuva yawa ikabva ndazoita kuti pasaidi pamba baba
ndakabva ndaita kunge mbabvu yangu yavhunika. Kwabva ndaenda kusikani vakati hapana chiripo. Dzimwe nguva mudumbu mangu ndinotonzwa kunge mune maronda, ndinokosora pasa zvekuti ndinokosora kumuka kugara chaiko. Ndatambura mufundisi, handisina kana confidence even yekuti ndiende kuchechi kana kufamba pane vangu. Ndakatraya kana kunotariswa kuti vakati hapana, ndashaya kundoita sei. Ndokumbira kuti ndinamatire zvipere. Alright, do you have a cup of water where you are? Hanzi mune kapu yemvura here pamuri? Alright, thank you. Kiza ndikuna matire yandirika? Alright. Father, in the name of Jesus. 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 Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hello, Mama. Chigadzika ikapo yenyu pass just 2 minutes. Kuti muti manye mbichana. Magadzika ere? Matipa. Ndati chigadzika ikapo yenyu pass. Right. Magadzika ikapo yenyu pass. Right. Mama Gazika. Thank you. Right. Take it and good matranditika. Varema swenyu. All right. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Right now, I command every attack in your health, in your body, to leave your body now. To leave your body now. To leave your body now in the name of Jesus. Amen. Now in the name of Jesus. You speak, leave your body. Leave your body right now. Suduruka panyama yake. Inside your body, inside your body, inside your body. We command fire in the name of Jesus. Right now, Amen. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. You are free from today. Amen. Done. God bless you. God bless you, Kola. Go well. Right. Alpha, Bianca, my CJ. Alpha, Bianca, my CJ. Alpha, Bianca, my CJ. Alpha, Bianca, my CJ. Yellow? Hello, SIS MELLY. Yes, Ndian. Alpha. Code. Si. Yes, tell the prophet. Prophet Maradina. Hello, Prophet. Hello, Ndugunzwai. Maradi, Prophet. Hello. Hans dripo makadi wende render nenya yenyu kweli. Vari kunzwa. Nokara, Prophet ndine problem yangu. Ndinangoti kubva
kutanga ndiri mwana mudiki ndaiva pandakatanga kuita kutanga kuinda mumaperiod ndaiva ndine problem yekuti ndairwadziwa nemudumbu dzingamboiti saka kana ndabva kumaperiod like ndava ne3 days ndabva kuperiod ndinge ndoita kuhwa rimwe bayo rinobva like kusaidi rekuleft kana kuti robva nekusaidi rekuright rofamba roya ronitindipa nopazasi peguvha pachibereko rotinzi ndotadza kana kukona kana kufamba ndichifamba ndakakota neodaso zvichigwadza zvekuti ndogona ipedza kana vhiri ndichigwadziwa ndisingagoni kana kufamba saka ndine problem futi yekuti handisi kuita mwana ndine problem yefruit of the womb handisi kubata pamuviri nekuda kweizvozvo ndanyaya yeizvozvo kana kuti chii handisi kuziva kuti ndii chiri kuitika mukati neupenyu hwangu ndandikumbira mundibatsirewo. Okay mama, alright mama, ndoti musunungurwe naMwari handiti? But nhasi manheru pamucharara mucharota zviri kuitika muupenyu hwenyu. Alright, thank you. Ngeze ndina mani. Muri kunzwa here koli? Hello? Muri kunzwa here? Ndiri kuvanzwa. Munobvumirawo kakuti ehe munhu wamari ndiri kuwa zvino mungangodzitete pamuda hamusi kuwa manetwork yatiza. Ora ichina matigwa yenyu. Okay. Thank you. All right. In the name of Jesus, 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 right now, right now, right now, right now, right now, right now, every spirit yakabata upenyu hwenyu ngairegedzeko zvino. We are destroying every spirit, every force holding your life right now. Right now. Hello. Right now. No declare sunungurwa kubva nhasi nezita raJesu. Amen. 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 Vasunungurwa here koli? Hello? Hanzi masunungurwa here? Masunungurwa. Amen. Thank you, Prophet. Thank you. Alright, sure. Right, Bianca, my CJ. Bianca, my CJ. Oh, my CJ. CJ udza mama wako vaise ningikiri udza mama wako vaise ningikiri vaise data haisi kupinda. Muna ne number 061 number dzakapinwa apa muna ne 061 number dzakapinwa apa usafoni kwa kufona ikoko anditi CJ udza mama wako vaise data re app call because haipindi kana vasina data re app call vaudze vese Bianca aripo here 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 Bianca hapana. Right, kana Bianca asipo tukuda mukadzi yoyo yakaya achitaura nyaya yake musiya yoyo ari kufona panamba iyi ndikumufonera nemwe nhamba asi kubata andi mukadzi yakaya achikumbira kupinzwa kumberi yoyo mamuziva mukadzi yakaya achindokumbira namatirwa musiya yoyo mamuziva
mamuziva musikana yayo kuti ndokumbira kupindirizwa kumeri achitaura nyaya yake panapa ari kufona but ari kufona pane imwe nhamba ndikutira kumufonera asi kubata foni ngaafone panhamba dzakapinwa idzo manje ukafonera usingabate foni ka unodarikwa nengoro yomoto fona inhamba yakapinwa iyo ndiri kutira kumufonera asi kubata foni okay pamwe ndiyo regaitoni hallo As. Hello. Makadi. Mama sina kusa up data kama mama ipindika kana sina kusa up WhatsApp data. Ndanda kutomboita rekudzimira because ndadzira kudhara. But WhatsApp data rifongeri ripo ndima isije ka. Alright. Chitaura ina prophet. Makadi yenyu prophet. Makadi izo nyi mama. Tiripo makadiwo. Ini ndinoitwa Teresa Maritini. Ndine maziso angu anondirwadza. Miri yangu yese inogara ichirwadza. Plus ndine limitation breakthrough. I don't know why. Oh. Okay. Saka ndanchikumbira kuna matiwawo. Ndikeze ndina mati mama Mwari vazviratidze paupenyu hwenyu. Hello? Hello mama. Ngutaura nemi? Makadi. Anzi joku ndikaiti kuna matirei. Amusi kuteerera. Alright. Baba Nesta ra Jesu ndikunamira mwana uyu breakthrough yake. Ndikunamatira breakthrough yake. Abate zvinobatika. Atange kuzoenderera mberi. Chanorongwa paupenyu hwake ngachibudirire. Nezita raJesu. Chaanotanga ngachibudirire. Because zvino sunungurwai. Mweya wese wakabata upenyu hwenyu. Regedzwai zvachose. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kubva iko zvino mweya wese wakabata mabreakthroughs kwamuri. Nezita raJesu. Amen. Mweya wese wakabata mabreakthroughs. Ngaushayiwe simba kubva izvozvi. Every spirit yangaka hold any breakthrough in your life, kubva nhasi be delivered, be free in Jesus' name. We pray. Amen. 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 Thank you mama. Thank you. Right. Mukadzi musikadzi yokuenda kungange kumalawi ari kupi? Mukadzi wokuenda kungange kumalawi, please can you please call pa number dzakapinwa apo idzo. Mukadzi wokuenda kungange kumalawi fona pa number dzakapinwa idzo. Fona pa number dzakapinwa idzo ndo number dzinofonwa. Kana uri mu comment section fona number dzakapinwa idzo. Sho, one ari kufona uku. Handikwanisi kumudaira manje cause ndo phone ina prophet. Apa ndiri kumufonera nemwe number hasi kudaira. Handizuti madairis anda kuzwa sei sho. Umbutra mufonera dairi zvake. Hadairi usho. Asari kufona uko. Ndidaire nyini but ari kufona uko. Sani zindombatsira sei. Nayo ungatwanzisho code yamai CJ iripi ini titine list code iyi. Code yavo nayo ndoziva kandovaziva kuti ndiani. Andisi ndovaziva kuti ndiani vakatongofona pasina mbotwa code kudi ndotoziva kuti ndivo because mwenyu muno utsotsi pandodedza masapa munofona muti ndini ningi iwo siriwe saka munhu anoziva kuti akatenga airtime akangofona paka voice ndotoziva kuti ningi. Nai ukada unitongesa iwo siriwe uri pachigaro ndini ndikudriver bus iri saka iwo usada unitongesa uri koko back seat anditi right.
kana mai havasiri kubata phone handisi ndokwanisa kuita sei. Right guys, what I'm doing is ndiri kutora only 3 people vane serious problems vatanga vasina airtime. Please changam antika changam first come 3, only 3 people ndozokumbira prophet vana BP nema asthma nemamwe ma diseases akadaro vachangona matikoka 1 handitika saka vane 3 vane serious problems atanga handitika. Right, hello kola ndokudonedzera iPhone 2 dzamuri kuya nadzo idzo. Donedza imwe phone uyai nefone 1 kola. Chitaurai na prophet. Hello? Taurai na prophet. Dzimai imwe phone musave nefone 1. Chitaurai na prophet. Hello? Why? Taurai vari kukunzwai, taurai. Hanzi makadi prophet. Yes. Aicharamba kudira nenyaya yemakoza anofonwa nevamwe achivharidzira vamwe vanhu. Taurai kola. Ndikuti ndikafamba prophet handisi munhu wekuti ndinosanganawo nemunhu wekuti ndokwanisa kufambidzana naye handizi kuti chii chiri kuitikawo pandiri prophet saka ndaida kungonamatirwawo ndiwanewo munhu wekufambidzana naye. Okay my sister, okay. Kubva nhasi ndinodeclare sunungurwaiwo pamweya wakadaro nezita raJesu. Be free from that spirit of anti-marriage. Kubva nhasi, in Jesus' name you are free. Amen kola. Amen. Thank you. Bye-bye. Thank you. Hello, Kola. Ukaenda phone 2 ndiri kutokudropa. Ukangoti yene phone dzako 2 ndiri kutokudropa. Uyane phone 1. Hello, Kola. Nemedu ina nchato wisiva mwakufona ukuwa ina ncha understand. Mire makadara. Hello. Acha zipo kubata. Kola hello. Hello. Chitana prophet kunza na prophet. Makadi yenyu prophet. Makadi yenyu sis. Hello. Taura na prophet. Vari kunzwa. Okay, prophet ndaikumbira kunamatirwawo mwana wangu musikana akamboitwa operation yehemia but haina kupera ichiri kutongozvimba pakaitwa operation last year muna March and then mudiki wacho ane problem yenzeve kubva aine 3 months now ane 7 years nzeve dzaramba dzakazama zvese but ndichirongoneka namanje. Don't worry, she's healed. Okay, as I'm praying right now, don't declare pangana wenyu muskana. I speak healing in the name of Jesus. Let your daughter be healed in Jesus' name. You come with a testimony. Bless you. Amen. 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 Ha. Nema diaries. Mukawa pachitwa inonzi chipai. Tererai instruction. Kana chitaugwa tererai. Anditi tererai instruction ma diaries. Hello Kola. Hello. Yes. Hello. Yes, taurai. Taskura masora sei. Ari kuti mwana haasi kutamba zvakanaka mudumbu saka ndikuramba ndichikundiramba ndichidzoka kumasikani. Pane nungwa ndizondodi yangu. Thank you. Ananga kugwapa ndabata pati ya muri kuti mwana runza haasi kutamba zvakanaka mudumbu anditika. Saka namurimi mune pamuviri patai mudumbu menyu. Babata anditi. Yes. Andichambonzwe. All right, mabata. Ndakabata mudumbu sisi. All right, do not declare pane mwana dziri kutamba zvakanaka. This hour, this minute,
mwana yenga atange kutamba zvakanaka agare zvakanaka mudumbu. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Namba dzakapinwa palive apa mudzioni muri kufona panamba dzina prophet. Nguri ndabvira kutaura shuwa isipo instruction yekuti namba dzinenge dzakapinwa. Imi ndikufona pandiri kufonera pafoni hamusi kunibata foni. Saka ndidi. Chiti paramba kwabata pabata wakadare baba. Aende kuwatiza zvacho. Hai. Hello Kola. Hello Kola. Tipo magaleni. Chitaura nyaya pinda panyaya shamwari. Pinda pamongwe nyaya. Tuzomborisana after. Prophet dance magadi. Magadi zonyo. Inini ndine problem yekumedza yakatanga kudhara mishonda tone 7 years or more. Ndikaenda kuchipatara ndiwanika nayo kana ndichidya anything chandadya ndofanira kufoseredza kumedza nemvura. Ufuti ndikutodoza weight ende ndikundishungurudza kana kuchipatara ndakanayoa. Tora mvura mukapu iko zvino. Quickly tora mvura mukapu nekukurumidza. Hello? Hastora mvura muse mukapu nekurumidza. Okay. Yes. Because mvura iyoyo mvura Jesu. Ndoisasikubaredenga iko zvino. Iko zvino. Nezita Jesu, as you drink that water, problem iri pauro penyu ngaipere kubva nhasi in Jesus name. Amen. You are free. You are free. You are free, Kola. Right, guys. I'm done. Prophet dokumbura muna matre treasurer vedu vepana papa. Mwami secretary vedu vepana papa. Muruma wa ari hospital. Can you please pray for the husband? Ari muchipatara. Oh, wonderful. Okay, let me pray. You'll be fine. Father, in the name of Jesus, Father, I pray for your husband. In the name of Jesus, we speak life. We speak healing. Nestara Jesu, sunungurwai pamurume wenyu. In Jesus' name, amen. Amen. Right, Kola prophet mozo na matraba dzimai ari comment section vema BP ava nevema asima nguva ino yechando vanotambura zvokudaro zvinokwira zvinodididi. Ndachikumbira kuti mungovaisawo futi pamunamato. Thank you. Let me pray. All right. Iko zvino wese ane BP neshuga nedambudziko rakadaro iroro mafibroids maproblems emudumbu misana misoro chi kuti munhu iko zvino ubate paunonzwa bate paunonzwa makumbo chi I don't know kuti ubate chisi chaunonzwa and also even a cup of water. Even a cup of water just close to you, as you are hearing this prayer, after that, you'll be healed permanently, not temporarily, permanently. Right? In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, I pray and a BP very high. I pray for that BP to be normal, to be low. Where sun is sugar very high. I command that sugar to be low, to be normal. We see animal fibroids, bleeding problem, barrenness, makumba unorwadza, sana unorwadza, musoro unorwadza, sneezing, every problem, zvikosoro, nezita Jesu, maziso, nzeve, ane mwana asingataure, mwana asiri kufamba, autism, every challenge, blindness, in the name of Jesus, all kind of diseases, from the intestines, the liver, cancer, any form of problem in your blood, in your bones, right now, the broken bones, let them be restored, everything in your body, be delivered, be free, in Jesus' mighty name. In the name of Jesus Christ, you are all healed and delivered. You come with testimonies, my papers and everything.
You are delivered from all the challenges. Amen. In Jesus' name, amen. Amen. Nemema sinus, nema hay fever, you are delivered in the name of Jesus. Varoi, back to sender. Back to sender. Varada kuti tsinga zvimakumbo. Back to sender. Back to sender. In the name of Jesus, back to sender. Yeah. Prophet, china matira ini prophet. Kwacha vavenga da kundiroya manje ina ndiroyeki. Nesara Jesu vanoparara. Vanoparara nesara Jesu. Tell them kuti nesara Jesu zviri pandiri pane fire. Vanoparara. Amen, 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 amen. All right, as I'm praying, we could declare nesara Jesu where set Muroi and rise against everyone who is listening right now, and also to you in your life. Big fire in the name of Jesus. Yes, catch fire. In the name of Jesus. Yes. Back to the sender in the name of Jesus Christ. Yes. In Jesus' name, we pray. Amen. Amen, prophet. Thank you very much munhu wamwari. Tobatana zvakare pachirongwa pa next time pavikiro tinomboda kuti mumbotsvaga time munhu wamwari kuti mumbouya panapa paka mumbonzwa ningirikiri matestimonies tisingamhanyi tisingadini nokuti zvinotoita kutya ndinda kutya mai nda kurespecta mother manje kuti vanoda nguva nemurume wawo isitakubatirirai panapa 2 hours mombotsvaga nguva chero angave masikati chero nguvai mongouya zvenyu randomly mumbowana matestimonies enyu right. Regai mutore uyu mukadzi uyu naiwe mukadzi mira ndingokutuka okumalawi iwe chinguri naye wakangorangwara kudaro indava chii nai ngori ndabvira kuti fona panamba idzi unongofona pana prophet chitora na prophet kurumidza una madhiko. Okay. Hello prophet makasembera. Hello makadi zvenyu. Ndiri pangu makadiwo. Prophet ndinonzwa pane chinhu chinondifamba mukati menyama yangu. Ndinofambwa modumbu, maoko, makumbo iko zvinofana kupera simba nemuviri wese. Okay, my sister. All right, did not declare nesara Jesu right now. Tinokufambai, tichinogara mudume. Okay, if you could have just a cup of water, but I just a cup of water. Mvura, tera mvura, kapi mvura. Ndinayo mvura. Right. Ndakabata mvura. Ndinodeclare nesara Jesu tinokufambai, chinoita chinonanaira, chinobata every area in your life, in your body, right now, be delivered, be free, in Jesus' name, amen. Amen. Amen, kola, amen. Right, prophet ozoita kuti nguva yekuti handizivi mai vemwana vacho havapo dei vanga varipo vazvitaurira nyaya yavo ndofunga zvaigona kukoneta because ndimai vemwana but pane mwana akashayikwa ndofunga nyaya yemaiona ichinisa pasocial media apa pane mwana akashayikwa mukomana akangoshayikwa pachikoro handiti ashayikwa pachikoro dzatove 6 months achinzi ashayikwa ngaanzi vana vezvimusika vaivanaye wapinda mutakshop vakaba mazepe principal vakazvibata kuti ndiye vakaenda naye kuma headmaster akanorohwa akanodii zvino pangobuda matheory tiri kutomutsvaga mwana uyu paringobuda matheory zakawanda vamwe vakati mwana wakafa vamwe vakati mwana mupenyu saka hatizivi togoda kuti munamatewo prophet kana zvaita even nekuna mai akuti wane pito asi chikurukuru ini prophet ini ndiri pakati nepakati noti ndomboti mwana kuchikoro mwana asi zvandiri kunyanya kusangana nazvo mainformation ari kuya ndave pakati manje sana ndikumbura kuti ndipasira kuona kuti chokwadi chibude pachena chingoti bvuti zive kuti tikuenda side ripi nokuti right now ndiri pakati. Oh, that's wonderful. So what we are going to do, we are going to pray, then zvizhinji umwari vanokwanisa kuzotaurawo. It will be on another session, but right now let us pray. All right, Father, in the name of Jesus, Baba ndinonamatira chokwadi chigone kubuda. Amen. Zvakavanzika swini zvibude muchingova chipfupi. Amen. Nezita Jesu ndinodeclare iko zvino zvakavanzika over this issue yemwana uyu. Nezita Jesu ngazvibude pachena zvose. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Right. Tinotenda munhu waMwari tozonzwa nepamunenge mango free muye kumatestimony. Thank you so much. Ndanda kuti ngopawana information yekuzambia kuno kwatiri for our conference yatinayo kuno. Yes. So saka ndira kupawa number dzekuzambia kuno kwatiri because vamwe vangu vachibvunza nauye venyu saka vazhinji vangu vachirasika patanga tiri. Alright. So yes, saka apa vari kutaura na vanonzi Pastor Katiyo, it's +260
771 476 730 kana kuti vari kutaura neanonzi Mr. Piri panamba dzinoti plus 260 972 442492. Thank you so much, CC. God bless you. God bless you. Mutu morosero wa maita basa prophet. See you next time. Thank you. Avari kukunzwa itinotenda mazvita zvenyu. Thank you, Mama. Thank you. Right. Wow. Okay. Right. Guys, ndo zvanga zvichiitika izvi kune nhamba dzanyorwa good madhayari zakatichanga mchanga manyora nhamba mucomment section vari kuzambia mobata prophet. Right. Kune vanyuwani pano zvinoitika ndezvekudai prophet vakateerera handitika ndoda kuti munyatsanzwisa munzwisise musandikumbire nhamba dzaprofeti nokuti prophet vakandipa special instruction handiti kuti ndisape munhu nhamba dzavo havadi nenhamba dzavo pane nhamba dzemasekretary avo handiti ndo dzinofoniwa nhamba dzemasekretary naivedwe imbombida kuti disturb sho ungati isisimere vari gadaira foni yangu pari kufoniwa 100 makosi kudai kuti ndidzime foni ndingazoona foni yako pasikana ngatisadaro handitika saka prophet vakati ndisape munhu nhamba yavo nokuti ivo vane structure yavo kana uchifona kwa prophet hautauri na prophet direct unodavirwa nemasekretary avo handiti wadavirwa nemasekretary avo masekretary avo ndiwo anozokuudza kuti maybe date kana kuti kudii nguva fona ngo handizivi handika kutokumbira kuti vauye pano itori favor yavanenge vachitongoitirawo zvavo ini hani maona ndosaka vachiti imi SIS MELLY ndimi moofona kana mafona ini ndokukonekta nati naprofeti motaura naprofeti handi muri kunzwa saka ndo nyaya iripo handi manzwa saka zvinoitika ndezvekudai profeti vanouya pana pamasaturdays handiti kana vachiuya masaturdays pano handitika friday yacho yakasaturday makuseni vanoya manheru saturday makuseni nyaya yetraki ndaitaura kusara kudhara vasikana handika ndaitaura kudhara nyaya yetraki kudhara handizoti moda kuti ndichikudii ndirame chingodzokorodza here handiti saka saturday makuseni handitika uchimuka unongotenga airtime yako nokuti prophet kwavanenge vari tinofonera nedirect call kuitira network handika noti network dzinenge dzichinetsa hanimaona tinofonera nedirect call saka unotenga airtime yako yokuti unokosata naprofet vanenge vari padirect call up iwe uchifona pawhatsapp muchitaura nani muchitaura naprofet hanimaona muchitaura naprofet hanimazviona ndo zvinenge zvichiitika hanimanzwa ndo zvinenge zvichiitika saka guys kunotenga airtime yako hanimaona kuti kuzimbabwe kuti fona direct maona kuti mumwe azogara pana panofika zoita 10 minutes kana 15 achingotaura nhamo after nhamo kuti ana matuke 1 by 1 zvokutotika airtime kaya kane karogwa mudenga anengododlawo airtime dzavamwe vanenge vakurumidza udiwo kungona matuka 2 minutes vakainda vosiyawo zveairtime muchikavhirana muchidaro hanimaona saka chingoti munhu wese 110 yake mona matogora prophet because hatizoti nyaya yako yakareba zvakadini hamona hatizoti nyaya yako yakareba zvakadini handiti manzwa saka ndofunga ndozvingori so simple and straightforward manzwisisa handitika pano haubhadhari chinhu kana uri pano haubhadhari handizozivi kana maenda kwavo kuti zvinofamba sei asi muchitaura zvepano haubhadhari chinhu ingori airtime yekuti tikwanise kuvakonekta nokuti network kwavo uko hakuna handimaona saka toita kuti tinotovafonera direct kuti mutaure navo handi muri kunzwisisa ndo nyaya inenge iripo handimanzwa chete ndo nyaya inenge iripo hazina chirisa miri wanga ugarisa pano chirisa uchade nyaya unouya nenyaya yakahwani udziti zvose bvuka 1 dzongona madhiko ka1 kana nefaith yako zvinongokuitira ka1 ipapo handimaona saka ndo zviripo zvina vachauya zvakare next week saturday saka imimi saturday makuseni kune vaya handitika munwesa nhamba dzangu panhamba dzewhatsapp dzinoti 064 895 4837 ndo nhamba dzamunoisa airtime handimaona kuti muzona ndobva ndanyora sarako pasi ndobva ndatokupa nekodi yaunochengeta iwoga nokuti pane vanhu pano vokuti pandodedzera panchiti Mary John Peter anobva afona amhanya kufona ongoti ndini Mary ina handizivi kuti ndiye here Mary uya ndotaura ichimetera prophet pozofona original Mary chaichaya manja kuti SIS MELLY
ndatenga airtime yangu pauya rimwe tsotsirika zviti ndini meri kozira wachidedzera kuti meri hani muri kuona saka kuti avoida zvinhu zvakadaro takahoisa makodhi takuisa makodhi manje kuti tinopanana makodhi kodhi inonetsa tikakubvunza kodhi ukataura isiriyo manje tobva takubata kuti aiwa iwewo hapana zita rakadaro palist ani muri kunzwa tobva tanyatsa kubata manje 110 because chokwadi kuti kuzimbabwe kunodhura ichokwadi hakosi mpiwe handiwana saka ndoinge itori reasonable kuti munhu sakwanise kuti akwanise kutaura handizivi tichazokumbira kuti maybe vadzoke vamboita deliverance handimaona vomboita deliverance pano kuzimu vanowanikwa kureuton sports club kureuton sports club ndataura namba yeairtime 1 064 895 4837 ndo namba iripo 064 895 4837 iyo yanyorwa natracy ishi chaduka ishi yanyorwa natracy chaduka isho andika iyo yanyorwa natracy chaduka apo isho ndiyo namba inoiswa airtime ndiyo public number yekuti chero chida kutaura neni unofona apa wondibata andichika then ama muchifona pamakozi pamalive apo tiri palive muchina madigona prophet inamba yekungofona pamalive chete ndei pamalive chingori chimbudzi ichi chanatodzima ndechekungoti tiwane kucommunicate chete pamalive andimanzwa saka musazoisa mameseji enyu pachinamba icho chiyaichi muchifona nokuti hachipindi chine chatodzimwa zvo ndatochizima so hachichapindi andimawisisa ka saka code is the way to go kuitira utsotsi wanga hwanyanya andimaona utsotsi hwanga hwanyanya saka taona kuti rega tichoita izvozvo kuti zvidii zvitirerutsire animaona because ita ndandawa nekutukwa navanhu inongodavira kachiti munhu ndiye afona trace uyu trace cheche ozondipopotera kuseri simeni ndakapatira munhu afona yechichi inandichazivi taura apo takataura navo tatanisi zvakanaka vatipewo contract havana kuda kutipinda saka aiwa ngoma ndiyo todownloada repto uyoyo kana 360 handika nokuti chindiro chinoda kunobva chimwe guys ngataurei chokwadi guys chindiro chinobva isusu masocialites ka handimona masocialite ndo basa redu andichi pabasa redu todyawo kuma-endorsements guys you come muntu kuadvertisera basa renyu handi you give me something handi ndaitawo basa wauya uchitengesa indakutengeserawo zvinhu zvako hazvatengwa ndika wandipo something ndo basa rachona hauzouchita mahara uri kuda isusu tiri kutenga airtime kwauri ye vanhu vakutenga airtime kwauri yakawanda kuti vanhu vafone handitika iwo wotipo zvichinda zvakadaro ndo kwacho kuti tukakuekwa mune muchitekweka mumastiti muchitituka zvisingaiti kuti bvarira kuya ndo pane tichidlawo ipapa handika stress dzatoita zedza dzenyaya stress like munoona confusion inenge iripo guys mozvionera hamudziwi confusion dzenge dziripo munozvionera hanimaona so tichida kuti zviitewo fair square handiti tova kuti zviitewo square handitika anzi yeso nasimeli 0849 ndiyo namba irapai anzi what is the name ndizivini mbiyasori mwana wangu andimbozista song yacho ini hanimaona ndo zvinenge zviri fair saka munhu unoyachiadvertisa program yako papage panapa hauna kutaura nesu tikuchajewo kuti bhadhara mari yakati tinongodhilitana tinokubloka tizokudzosa kana zvapera haungauyika uchiti uri uda unouya mucomment section ungotaka kukanda link remapage ako even zviri zvaprofit vanhu veuk yuko even zviri zvaprofit ndezvenyu kuuk hazvinei nesu kuno you pay us to market because iwe anti uruda kubhadharwa mari yako ndiwakwanza profit uku uruda kuti vanhu vabhadhare mari yako kuti vanhu vadzose mari yako handiti saka you pay me also indokumaketera dollars kune show handiti kuti ngoyo chikana flyer rako mucomment section usina kutaura nesu inini ndo pandodlawo ngativei fair guys because hamumbondifungiriwo saka ngatingove fair isi tiritoriwo pabasa aiwa munotenga Saturday next week osiko vari kuzambia hanimaona munotenga next week ezvino vari kupa Zambia saka next week vari mangwana akasikuya kuzane conference hanimaona saka ngatitei izvozvo guys handiti don't be selfish chero iri ya profit chaichaiyo ndaona comment post ranga chikana mucomment section reku UK you talk to me first handika I charge you ndonyatsa kuchikumaketera inini ndoenda chiti guys ku UK musi wakadisa vatitos handika vanhu vodi vouya kuti kuita chito chikwe uchikanda kuti opwe mari nevanhu ku UK aiwa titi zvozvo nai guys ndiri wrong kana ndiri wrong nditi sorry nditsigrewo ndiri wrong here guys am I wrong guys tell me ndizoti hapana kwamuri kuenda kuna kune noise nasi masititi muri vepano nasi makagara pano ndiri wrong here guys hawatauraika katibhuyei am I wrong you do me I do you anditi ndo patodhirawo ipapapa ndamuona huku UK yanga chingokanda linga cho ndichingodhilita chingokanda lingi chingodhilita
Because you talk to me, I do. Yeah? Akauya kati ndikandire post rangu kati no problem endorsement kai ukuda kuti vanope mari ku UK alright no problem kuti vauye no problem wondipo yakati akati akaramba nditi woda kutaimira ndakuti live yangu yauchikanda link rako mucomment section ndokudzima nechikudzilitawo hanimona because ngaitite ifeka guys sindiwa mara social life ndo mari yacho ndokurama kuti otherwise ambondifungiriwo kuti chimai chiya tochigwisa stress tichifona mafoni 100 kuita kuti musoro charinga kucha hani machona rikatimbodai hamundifungiri saka I have to think for myself. I have to think for myself. Quite the song is FN teacher potozana wechidiki va 2009 vanoziva ina antozivi hani machona saka ngatingove ife kwanzi edmi vainda prophet vatoenda zvatoizve next week inga ndataurawo ndikati vamwe 3-4 ndaona zvangu kuti kune vangu vachikurumidza nhasi kufoni kwachinzi kurumidza kuna matigwa kati pindai fast muna matigwa hanimaona kutadza kuti chii tatisina pressure strike ka airtime kakasara kakaripo mukangona matigwa 4 vangona matigwa 3 zvakanaka one very fair ina ndina basa ne airtime ndochasa wifi kana chita program ida airtime pano ndongotaura ndiri pa phone kuti guys padera toda kufonera nhingisa airtime hanzi namba dzeforex anditombo kunyimi namba dzemunhu forex trading ibusiness kairo uya ndotokupa ndinombhadhara kuti akuitire naisha ndo Davis kuderera kwacho kunokunozonyanya kuti simele havatauri andiwana simele havatauri havatuki munhu havadini zvino ndikanditendonyanya kudherekwa nombopota nchitukawo nombopota nchitukawo ka handizotuka hangu zviye zvokutuka muzvinyadzi zvimwe zvinozoitwa mumastreet umu handizoita hangu izvo ndongoti uchishoko vho ndoti zi ndokuona nditi chishoko simele vetakadarafu kuti ndizonyanya kuzondijairirawo munozonyanyawo wenyu kwai nhasi zvamatoswera pano nai handiti kondaswera pano kondiri kumakuwe kondiri kumba kwenyu here naye asikana ndaswera pano handiri kumba kwangu ndiri kumba kwangu wani ndiri palive asi ndiri kumba kwangu ndaswera pano kuima ndona muripi maswerawo pano naika taswera toseka pano guys because nemiwo mandiona kuti ndiri pano saka maswerawo kapano handiti saka musanditeurira zvati kwai ndaswera pano kuti maswerawo pano taonana tose pano ina handisi kumba kwenyu ima hamusi kumba kwangu tongosangana mastreet saka tose toda zvinhu saka tingada tiudzane kuti kwai wakwera palive chero ndakavata pano naye handiti dhata rangu iwifi yangu kai iwifi yangu iyi waoni ndikutotsvukira ndiri mumba mangu handiti pazuva ini ndozvigarira mumba mangu nditi makuhwa ndoita makuhwa pafacebook navanhu zvoperera ipapa handimboyi chibvunzwa ini makuhwa apa saka ndakanganisei kandakanganisa munin'ina nditi zorizvi unganditi kwai nhasi maswera pano iwe hauna kuswera pano wandiona uri paiwe handowanga uripo it's nice to be here join the train let's go handiona tingoenda takadaro right kwanzi fonerai aleta imoda kunitangira zvimwewo nenyaya dzaaleta ini hanzi ndenyaya yangu uya chiedza pay for advertisement edimourit zvako edimondevela nzvadzi yangu taura zvako iwe sekuri vekwatete tilda vaya handina namba dzavo ini handina namba dzavo totofonera tinikikira wokujero aleta handina namba dzekwasekuru vaya vekwatetulda handina namba vatombofonera ndifungaka 2 case nhasi vachitaura havo dzimwe nyaya but handina ndakanga vakudenda vabvunza namba si vangu vasingambondipi still animona iwewo ritendo kwai live ichiripo kodoti live indepi naye ritendo 20 epi shuwa odoti indepi ukavhunzwa live odoti indepi shuwa asi zvako ritendo kai usadaro iwe kaifonere zvedu aleta nai ndoda namba dze ndadzikanda one comment section imomu nai nikirikiri nai maini ndakanda mucomment section namba dzangu imomu ndadzidedzera nai guys imi mukana maona kumastreet ko ndichipondiwa kumastreet kundichibvumburudzwa kumastreet musauye muchiti disturb pamashows atenge tiri guys nokuti ini ndinotoona ndoda kutoadressa ipapo handisina nogona chenda chigumbu guys ndikaona chendaona ndinoda kuchochi adressa ipapo chibvi chapera ipapo zvokwai chichi handizvigoni ini guys takatosiyana ine dando chadvi musaendisa kwai sekurunganga vanyora kuti kwai vada kundiroya makumbo kuti ndigozva pamombe 20 mwembanodzisa ndatofumira pandiri vada kutondifumira pandiri mumatsosaya idzomba idzidzi ndoda kufumira pandiri mombe 20 munodziziva mukadziona imi ndingatofa panoti ndikupei mombe 20 munondiroya makumbo munondiziva kumba kwedu zvakamira sei kwandobva munokuziva kwakamira sei zviri pandiri munozvizivawo imi zviri mumusha vedu munoziva munosangotamba nekuti mufamba muchitaurira kuti munoroya nokuti zvinokudzokerai musatambe nekuti kwai muda kundiroya handitambiwi neni nokuroyiwa ini kuti mutondisvika pandiri mufa kutanga pane chinhu chiri pamberi pangu apa
pane ari pamberi pangu amuka kutenga magona yeye mukamugona yeye muzosvika pandiri kana musina kumugona yeye forget and have a smile forget it hamusviki pandiri musanitaura zvokuti kwai mundiponda mundiroya makumbo kudhara ndakapromisa kuroya kwazviitiki izvozvo nokuti handina mati mwari wabhari zvimufananidzo handina mati ndinonamata mwari mupenyu jesu anorarama akafa kamuka akakunda rufu zvezvimwe zvakuda kutibvundisirai hakuna svikiro rinogara pafacebook musatinyepera masvikiro chavo enyika vana tikagwirana nyakasikana handimoni hatina kumbomumbowawo chiko yakaonekwa kujoni kuwenera mazuva avo yainzi wenera kunzi vakuonekwa kuwenera uko kutowanikwa muri kutauni yemujolo kucape town kutown of mujolo muri kuitei kucape town vanhu vese vanga vachiti makavadlira mari vose ava maona ini chete nokuti ndine voice riri commandinga mavakwata makuda kujairira ini kwai mundita makumbo back to sender ina mutigoni nemahuyai mutituro yemakumbo ndakuchallenge ndite chibilto mundigere pano mukatadza makuda kutaimira kwai mutituro yemakumbo royai makumbo acho I'm giving you for free torai makumbo munyori torai makumbo muroyi torai makumbo ako mundiroyi ndikasafuma mangwana ndichigodzwa nemakumbo I'm coming for you ndikafuma mangwana ndisingagwadziwi nemakumbo I'm coming for you makamboona svikiro makatadza kufunga nematombo yenu chitaura kuti muri mumamheno kana kuti mudzimu kumusha kwenyu svikiro rinoita foni svikiro rinoita zvefoni svikwai kuti zviti svikiro reguruve kurerutsa nzvimbo yeguruve kudaro makamboona svikiro rinoita zvemafoni svikiro chechero kana nebhutsu haritopfeki rinofamba risina kana bhutsu because rine chivanhu chakasimba harinotofamba risina kana bhutsu makambona svikiro taura chirungu chamamuchitaura checha panapa mbavha zvezvo zvakauya kuzobira vanhu pafacebook hani makonfirm amega kuti tikuhasila makonfirm amuchaya kuzohasila panapa muda kuti ataka kuti muda kuita makumbo muchinyepera vanhu munhikikiri muchinyepera vanhu mumasiritu zvamukava vasimba zvemadrugs zviya mukava vasimba madrugs 1 kana vamusingazivi kwava vasimba indai zvidzobva udhara vaitoita madrugs ekusonerera umwe vachipinza tsono zvamukova masimba zviya plus ina handisi mukoma masimba ina handisi mukoma masimba musatsona muchivhundusirana kumasititi kwamene tiuzanako handisi mukoma masimba nyatsokundesei zvakanaka muone kuti ndinotopenya kana makanditarisa ndinotopenya makandisadese tasai pamanza pangu apa tasai apa ndinotopenya kana makanditarisa handisi mukoma masimba ini handidheregwi zvokudaro nembavha idzi shuwa mukatovhundusikwa nevana vavo kwai he toda kutomuroya makumbo he kutoya muchinzwa sina nebasa rese musandiudza sina nebasa zvamunenge maona kumastreet uku ndemunoona ikoko kumastreet muverenge mose kumoti muroyei koko zvopera kana muya panapa toita zvepano kaitiwe zvoda leto svikiro kukalkuleta mari sina kuti tipa vanhu 10 vanhu vokucape town akadzima foni aleto kuti anga rakakuleta vanhu kwaipa vanhu 10 tikapuwa ma3000 3 by 10 chi 30,000 ranga rakakuleta 30,000 haranga richidla wena ranga richidla 30 gida ranga richidla maimwana svikiro ndari kubvarisira magodho waro ka havandizivi vakuda kutamba neni penga aleta akadzima foni guys aleta akadzima foni hanzi fonerai butler butler munomuziva guys ndinovatenda kuwa mudumbu ini guys hapana butler ndinovatenda kuwa mbavhu guys ndakavata musai yambavhu dzangu dzichigwadza idzi aiwa pana butler guys zvinoda ndiri mentally fit aiwa butler butler akana vidwe ndine zodzo zvako rejoice vaudze ndine dangerous anointing iri pandiri ndozvisingazivi vanhu ndine dangerous anointing itori pandiri zvandotonyatsoziva kwete zvokuudzwa zvezviya handimona itori ukatamba neni zvinokubackfire to backfire kwayanzo chikona kona yellow collar kola chidzima kaime foni shauye ne1 ondadzima wati anditoseka hangu nyaya yasvikiro yamuri kupengera yamamoyo mozotarwadziwa laidziyo yandijamba kamasikati ungoripi ndandiri kubasa kulevele vanhu vane drama indazviona vari kwajeti vekuendekana sonoti iri ndorinonzi tsotsi chairo tsotsi rekupedzisira tsotsi riya plus ai akabvuma panapa andivai vakabvuma pano here tikwai mativhasina kuti oida kuenda ndofunga vanhu vaenda kunotuka kupeji kwake akunonyora zipost rake tikwai ndinoda kwai ndinoda kudi
ndoda kuvaroya meno zvanga chinyora sendazviona kuku zvanganyora handitoindi kunozviona because ndezvenhema feki dzega dzechitamburo ndatozoona kati achimunya ndikati baba avanopenga ndikati masvikiro chaivo vanomaziva svikiro chero cherinogona kukubvira kana kumhondoro kari kanobata kana kumount darwen netsoka kwete zvokora ndege kwai munotizaida kuti motikwidza nendege here kana kuti masvikiro echidrama kofoni kuzoita foni vachiva vachitaura tichirungu kutokupenga sokutanza hanzi ndandiri kuita kunge ndiri kuona zviri kutoita vhidhiyo yekuti kunge chikiro chairo kutaurira shona yekuti hautonzwi kuudza je kuti hanzi iwe unofanira unodii unopenyera nyika yese hameni ini pano guys muchizoti vakaiva vakati kudii vakati wakachena singaiti wakachena aiwa wakachena ndo zvaunofamba chingoudza vanhu izvozvezvo muda kuti kai muda kugadzira makumbo inini enyu mapedza kumagadzira makumbo ari kufamba achibira vanhu ndatozvisekawo zvangu ndikati zvese zvavari kutaura izvinhu zvekuti unogona ngouse common sense because hapana munhu asiri kuziva kuti mwana iye akashayikwa saka vanhu vanenge vangori nematiyora vanenge vainawo musoro kuti either mwana akanzwai kana kuti akanzwai kwete zvekuda kuya vachida kupusisa vanhu uda kutoinzwai kuzoti hanzi kwai mwana akatakurwa nebhaki yewhite kwavanongoziva kuti mabhaki ndeewhite pazvikoro very obvious bhaki iri pachikoro nderewhite handiti ndo yega information iwana yavataura mamwe mainformation tisina chingomataura pamalive apa ndikatoti naimisiwa baba ava vanopenga masvikiro chavo haatomboda kana chinhu ariko kuna nagururoko anoyera chako anotyisa ndiye ndiye anochinja mazita vachinobatsirwa chako chave kuna nagururoko vanhu vanobhadhara mbudzi kana huku kana chii svikira atobhadharisi mari dzekupenga idzo svikira haribhadharisi shemu haribhadharisi vanoiziva svikiro kupinda mupolitics svikiro kupinda mupolitics ndoda kuti tiudzira vanhu vezanurorohwa svikiro irori kutaura zvo zvepolitics iwori svikiro akurevera kuzanu kutaura zvo zvepolitics iwori svikiro uchitaura zvitwa chichi usvikiro unotaura zvo zvepolitics akurevera urohwe nevanhu vezanu yatidarika yava nandisitoanzwira jinja asvikiro pangwari kwajeki vachitaura vachihumana ndikatodema ndirini jeki ari kutaura nawo asi jeki angati varova nemubvunzo zvake kwai mapurisa 2 nematicha 3 here kana mapurisa ndandichioma nokuseka ndaichitesa live yaka ndakuti asi mwarika ende baba ndavahwira zvokati kujeki adiko kundipa ndiche live nevanhu ava ndiyense kuvaisa straight animona apa ndabva ndanyatsa kuva sendrama message ka chosendrama message vangapindure apa zvanzi mwana akarohwa bva afenda kufenda kupi havako ndikati baba avakava kwai musoro watapiwa uri kuimba yenyika ndakureverai I want to report you to ZANU-PF so that you go there munotora kwamamusoro kuti kune musoro kuimba yenyika kwamamusoro kuti kune musoro watapiwa mufa kuenda nokutora musoro iwoyo kwamakaona ndakureverai mangwana kuna president ED ndakuvaudza president ED kuti zvamakamutaura palive richigara kunzvimbo yemujolo the biggest ningirikiri yemujolo ndokwavari kugara vari hanzi ndinofamba nevanhu 10 apa vari kugara kunzvimbo yemujolo kwavari koko kusvikiro harisiye dunhu rayo zvekumhanya kokuzoti mada mari ekudlamu road kwai mobva maona kuti mari ekudlamu road munotiva mari ndomboona kuti tsotsi kwai moona kuti mari yemurodhi wokukwira ndege kuzodlamu road muda kudlamu road kusvika bva pacape town kusvika kujoburg 2 hours unokudlai pa 2 hours mari wane zharaka pakapaza mari wane zharaka makuda kuya kunotora mamukataiwana regai ndikudze zvakaitika guys evident ukatyanga makudza nyaya ndokana tyanga makudza histori iyo yamunoti nemhaka yei mukurimember guys ndichikudzai ndichiti pane vamwe vanhu vari kundifonera ndakati chiko ndichiti pane vamwe vanhu vari kundifonera so vari kujere but ndichakudzai nyaya yachona kana ichinge yabuda muchikurimember ndichikuti pane nyaya iri kuitika but ndichakudzai senda kuda kuita raiko zvino ukurimember right pane mukomana andika akandifonera murume akandifonera mirai muhwe kupinda nyaya murume yandifonera anditi ndobva ati SIS MELLY ndoda kutaura nemi pabhasi abroad paya mukuziva ndichikudzai panyaya yebhasi abroad chiti pane zviri kuitika kaisi asi ndichakudzai ndikasikangana kukudzai mukomana asvika SIS MELLY ndataura nemi muri 1 animaona
ndikati woko kanaka akamboya bastard brother ndikati alright azondifonera mukoma naye zvikanzi batai namba imuchengete ndiyo namba namba yandiri kuda yandichange ishandisa kati alright ndobva azofona zvikanzi SIS MELLY ndinonzi Junior Gono batai shoko tapa story time andi zvikanzi ndinonzi Junior Gono ndiri mwana waGono former minister of finance hanomaona ndikati iwe uri mujere zvikanzi ndakasunga kuno muri kuiziva nyaya yefraud guys ye30 million ye-FNB ndiri kuiziva right iyeye munhu iyeye zvikanzi saka chiripo ndechekuti SIS MELLY ndatoona kuti pavanhu vese ndoda imi ndi munhu andiri kutrusta andika ndoda kuti munditire favor SIS MELLY andika ndikati favor day inosandabata dhiri kuti kapa dhiri kuda kuitika nderechii muri kunzwa probably vanogona vakatarisa hanomona ndikati dhiri kuda kuitika nderechii zvikanzi right SIS MELLY mukuzanya yangu ndakaigashiya padiarisa ndikati zvikanzi ndine mari akatanga ati ndiri kutambura muno mujere ndikati unogotambura sei uri mwana wani waGideon Gono zvikanzi baba vangu andika vari kuZimbabwe saka vanopota vachimbouya kuno kwachinotesa imba yangu iri kuCape Town iti mukapairo riri vari kuCape Town andika vanenge vachimbotesa imba yangu iri kuCape Town saka vatesa imba yangu iri kuCape Town pavanouya vanomboya vondisira zvinhu voenda asi zvinozopera vasipo ndikati saka inoda ndikubatsirei nei hanomona zvikanzi inzwai yaroda kudzai zvikanzi SIS MELLY can I trust you ndikati ini zvewe dzatoti kwangwa zvekumira ndikati paita nyaya zvinhu zvikanzi can I trust you ndikati zvikanzi SIS MELLY mukuzanyaya ndakati mari yandakakudza ndakarova kuFNB ya handakanga chizvitanga ari manager kana tanga richiyamene kuFNB ndikati zvikanzi mari iyoyo pane pandakaiviga ndikati ndapinda machena guys ndakutumwa kudzirire mari saka ndachimbomira ndichakuudzai zvikanzi mari iyoyo pane pandakaiviga saka ini ndikuda kuti imimi muinde kunotora mari ishi muri kwa guys teerai munzwi ndinoda kuti uinde munotora mari iyi SIS MELLY pamunotora mari iyi ndoda kuti muchengete mari iyi ndikati iyo 30 million ndakabva ndatotoona kuti pane yaoda kutambika ini manje magema aya ndowaziva hanimona ndokuti ndinotamba nevakomana nda izvi zvokutodaro saka ndinyatsomazi ndakabva ndandoti ndada kutorowa bosh pano rega ndicheplay along zvikanzi ndati muinde kunotora mari iyi SIS MELLY matora mari iyi andika pane mari yandoda kuti ndikuudzei munondipirawo chamisa president ndikati okay saka ndinopa president chamisa mari zvikanzi pamari iyi yamuchanotora 30 million ishi andika muchatora million munopa vachamisa ndikati inini zvikanzi ndikati muchiti yabvepi zvikai munongoti yabva kuna Junior Gono handika vachabatsirikana ndikati zvikanzi ndikati okay ko imwe zvikanzi imimi mondivigira imwe kunoko ndichakunyorerai list yezvinhu zvamunotengera handika ndakutinyorerai list ndokupai asi imwe mochengeta ndobva ndamuti naye hanzvadzi 30 million handika unonditrasta nemari yakadaro kuti nditore mari yakadaro ini ndikuchengeterei handimona munondiziva kukana imi muri kuti muchabuda mujere in the next 4 years handiti coming 4 years kana ndikatora mari iyi ndikadzapia ndokunongotamba kane mari ikatorwa kana kuUK kana kuti kupi mari yakaondakai ndikatotanga upenyu usva munozondiwana kupi zvikanzi kana SIS MELLY mweya wangu uri kutaura nemi spirit yangu iri kutaura nemi kuti imimi ndimi munhu ari honest ende totokutaurai even kujere kuti SIS MELLY hanimona saka ndimi apa guys inzwai kuri kuenda nyaya batai mubatise mashoko zvikanzi saka ini ndatoona kuti ndimi ndikati horaita hanzvadzi mari iyi iri pai zvikanzi ndinokupai key handika mokwira nemari yenyu imozotora pamari iyoyo pa 30 million moenda kumba kwangu Cape Town ndanga ndakatenga imba kutown house kumacomplex anodhura hanimona kuCape Town saka moenda kuCape Town kwaka modi ndokupai key ndichakupai phone number yamuchafona ndiya next door wangu ndiya nopinda chivhura imba yangu achinotsvaira hanimona muyadhi mangu saka ini ndichamufonera imozomufondera kupai namba motsara ndomudzasisa wangu vari kuuya kana mauya mopinda mumba mokwira musiling handi makwira musiling mukati momusiling ndiona mari ndikati hanzvadzi mani 6 years muri muno kukana mari yakadyiwa nemakosvikana sisi mari iripo hanimona ndikati iko kusiling kwamoti ndinokwira handi dzimba dzemazuva ano munodziziva siling inenge ndinokukwira ndinokukwirigwa nani hanimona indati obata chigemuka chida kuitika panapa ndikati let me play along zvikanzi munonokwira siling yacho haina kunyanya kuenda mudenga si munonoita plan mune fanicha irimo munogona kungosunda zvinhu modi mokwira mo ndikati ora iti pakanaka zvikanzi ndikati saka kii dzekumba idziri kupi zvikanzi kii ndinadzo pano handi kokuya kwandoramba mazano kumodhi muliloko zvikanzi kii ndinadzo kuno kumodhi mulile animaona saka munouya kunoku musuwa munouya kunoku kumodhi mulile muchitora kii mubva maenda munhu ari kuda ndorwa bhosha ari mujere guys gayai muone kuti masasa azorori hanimona ndikati iti pakanaka zvikanzi saka mobatisa namba dzangu ndikati pakanaka zvikanzi ndozokufonera simusandifonere panamba idzi nokuti ndinodzima foni sezvamusandimutsarana kati okay ndaenda
mangwana kusera mangwana ndafonegwa nefoni yandabhasiwa ndafona ndikati kwakanaka here hanzvadzi kanzi right, are you ready kuti muchinotora mari? Ndikati mira pane kwandiri kuenda ndokubata paweekend. Right, ndini weekend ndatopa foni ndaputika nokuseka ndaridza wabai kwangu ngati pane zvikanzi madauro wabhoshi anamona hakuna 30 million ino. Ndakamuti naye hanzvadzi saka 30 million kana ndakubva nayo kuCape Town ndoisa pai because obviously ndikwiri ndege nemari yakadaro ndinobatwa ndosungwa. Zvikanzi SIS-MELLY makangwara imini, munovhura mota yenyu moisa mari dzenyu muchiviga mari dzenyu muchiviga hanimaona, saka ndozvamunoita. Ndikati okay. Saka inini manje achipedza kudaro ndakabva ari mujeri zveshuwa, ari mujeri tandi he is in prison because akaini yake pano vari kujeri. Right, tapedza kudaro paipai ndabva ndadi ini achipedza ndakabva ndabata vanhu handi vakuru vakafanana navagideon gono, vanhu kuti havanetsi mapublic figure havanetsi kuwana. Ndakabva ndabata mamwe madiaries ari pano ndikati guys ndibatsirewo vana vagono vari kupi. Ndakatozoona kuti mwana wacho anonzi junior gono wavagono uyu ari kustates ndokwari hana tomubvira agara muno, but that means irichi ifraud munhu hanimona. Ndobva ndati too late, ndobva ndabata rimwe timu riri kwararoko ndikati nai mini yetsonizo ndobva kuti hakuna zvinhu zvakadaro. Ndikati hakuna mwana ari mujeri, zvikanzi hakuna mwana ari mujeri akadaro. Right, ndobva ndamuti ndazomufonera pengati ndifonere, ndobva andifonera. Ndobva ndati honaka iwo kuti ndikurunzita madzina kufasti iti baba wako vandifonere vagono, iti vandifonere baba wako. Vakandifonera ndotoenda mangwana chaichaiko ndotoya kutora makini tuba ya Cape Town iti mudhara kwanifonera ndipi ahead because ndotya kuti ndogona kusetera apo ndosvika ndona mapurisa akadi akaita anenge akaita anozochi vakachisavheya pamba pako ndoonekwa ndichisvika ndobva ndabatwa. Saka iti mudhara wako andifonere. Zvikanzi mudhara wangu afone ish alright mirai ndipei madays. Ndikati ndatoziva kuti hapanaka ndamirira ndazofonegwa dhere chi3 zvikanzi right mudhara wangu ari ready uda kutokufonerai manje gadzirai. Ndikati alright munhu afona zvikanzi ndini mudhara gono. Ndikati bva ndaswicha phone same time ndikati hande video call hamwana inga nongwe video call. Ndikati davireka video call ndati akudza kuti aiwa phone yangu ai. Ndikati baba zera renyu netitle lenyu amukandoziti phone yenyu haite video call. Hakuna zvakada moto nemafoni anodhura nda mavideo call kana fufu hande video call haida kubuda. Handika yakapesera yakatwa phone yakuita kunge network iri kunetsa but phone yanga yakatwa. Ndamufonera pengati udza mudhara kuti kwanzi kana pasina video call hapana diri. Ngaite video call ndoinda kudiri. Video call haingaiti mai mwana ndakamupa vhiki video call haingaiti. Ndobva ndamubhasa ndamufonera ndobva ndati idzwa kanzvadzi ukana unyatsonditarisisa unitarisisa wanzwa unyatsonditarisisa handisi type the2 cents dzamunofunga kuti munokidnapa vanhu. Handika modimanda ransom handiti kana kuti meme chida kuti meme chida kuita handimazoona unitarisisa ndakangokoresa zvokutodaro ufunge nditori ghetto. Ini ndiri ghetto rekupesera zaronzi ghetto hanochonga nditaurira iwewe. Ini nditori ghetto remughetto. Ukatobvunza kahistory kangu ndichikura ndoziva ndaitori mwana aitori troublesome nditori ghetto zvokutodaro. Handika unogona kuoka ndakabuda mughetto pachigeta chifi chakabuda mandiri nditori ghetto zvokudaro ndotokutambata nyaya ukatarisa chero ndakura kudai so sausangonditora for granted because nditori ghetto rekupedzisira. Handiri kuzwa ndiri mukoba timu mukoba inini bva hana kugona kupinda bva anyarara. Saka game ranga riri papa ranga riri kudai so guys ndaifangwa kuti nini ndoenda unotora key muri kuwa game ripo. Ndakabva ndabvunza boys dzangu kaidzi dzinoita magame aya ndikati naimi pane mufesa sososo ubva waro zvikanzi mama tokidnapiwa sisi mazano wana kukidnapiwa zvikanzi mamakidnapa ine madiaries anga achipinda tight target yake vanga vari imimi madiaries ndima muri target. Handi mukanzi SIS-MELLY vakidnapiwa parudiwa ransom ye 500,000 muchati ngatiye konde ngatiye magofundme. Handi ndozvamuchaita ndoranga riri game racho. Handimona vanhu vari kukidnapiwa mazuva ano wakidnapiwa mari riri kubuda neransom. Ndofunga South Africa game ripo mazuva ano ndire kidnapping. Mwana wako anokidnapeswa neshamwari dzenyu ndokuti hakuna shamwari dzadziya. Shamwari dzenyu dzinotengesa dhiri rese game rese kuvanhu vanoita zvemakidnapping apa kuti mwana wake mukadzi akanobuda nguva yakadai so anofamba nemota yakadai batai mukadzi murume wacho ane mari mukabata mukadzi wacho ena ende munhu unenge uchitoziva chikafu chakanaka wakidnapwa wakachengetwa uri kwauri ikoko murume achinzi uchitoga mavhidha chichimugwa murume unza mari kana usina kunza mukadzi wako tikumuuraya. Saka vanhu vanodi vanotounganza mari yoendeswa mukadzi wachonyatsa kuya ari fresh asina kana chaitwa. Handimaona ndozvavanenge vachiita. Right, zvikanzi ndobva saka ndaifanwa kuti ndatora makii nini ndatora makii ndoenda kuCape Town. Ndisvika Cape Town kweka manje handichadzoki
kidnap mozoona ransom simeli vakadi vakidnapiwa andi kuri kudiwa kune vakudhimandiwa mari ndogame raka ende imi mapandi hapana chamenge muchiziva kuti ndakambotaura nemunhu ari mujere kana zvikazodika hapana chamenge muchiziva mounza simeli vakidnapiwa chete variko muchiona mavhidhio pamwe ndakarohwa kana ndakazogwa zveblack kuita munhu akarohwa anomaona ndiyo yavaida kundiita iyoyo ini pandaikudza nyaya ndaikahanisini makaenda kanga manchikudza kuti pane nyaya ndoda pane nyaya ndoda kukudzai chikanganwa ndo nyaya ndoda kurohwa nemunhu iyeye pano patayarisi panapa and ndozati nyaya iyi vachatoiona because handi vanofollowa panapa handina kumubloka varipo pano anomaona ndogemura vaida kunditamba saka guys iko zvino garai makagadzirira manzwa mashamwari enyu kune vai vane kaupenyu kakanaka pamusorosoro apa manzwa please be careful life dzenyu tati dzinenyo kuita show off sterek senge vari musa team next door rako ndorino game rese team next door rako ndorino kutengesa game rese kuvanhu ava kuti soso mukadzi wakanobatwa achitopinda pagedhi obatwa oendwa naye kusikana kuti panotaurwa ransom ini usikana kuti murume wako can afford anomaona yotaurwa ransom iyi saka ndati ndikudze ipapo kuti makonmen aya ariko ndowayaya emashava aya anozvitwa itirive masvikiro atichichi anomaona ini ndiri mukoba ini guys koba straight out of mukoba straight anomaona out of mukoba 6 straight ndokumaraini kwangu ini guys ndogara chimbokudzai kuti ndichikura ndaitoriwo zvangu mwana idoriwo neproblem handakambokudzai ndadoro zvangu nedambudziko rangu remusika wangu ndichitokura hani ndakambokudzai no binas handisi kutaura izvozvo iko zvino imbomira ipapo ndataura kuti I'm not saying any information for now. I'm holding some information. I told you chazosvinzwa nekufamba kwenguva hanimona saka woda kuita munhu akafanana neni shwa ini ndakanga ndiri customer yemapurisa ndichikura hanimona zvinyaya dzekurova vana nevane everyday chigara ndakaiswa hangu pahuani dzoka futi uyu one every day kumapurisa ekukamba kuhani hanimona ndowoda kundijutaini kuti ujute inini saka hazvibudi handiti munoona hazvitobudi hazviiti handisi musaladi kaini zvotova masaladi izvo ndaive ndiri dambudziko kimusina ndiri dambudziko ndichikura tokandichitaura wani ndandiri dambudziko ndichikura ndiri customer yepolisi ndaitosikama kuti kwai kune vanhu kune munhu wagwa vanhu varova mugara watema munhu nebhotoro ndini handiona mapolisi wadzoka futi handiona ndonzi kunojera nevana vadikiri yako rakavhuriswa nesuka kune jera rakagwerukuku rakavhugwa nevana vadikiri yariya vainzi vane musika wasereki isi takarivhura katichitanga kuvakwa ndakanokandwa iko kuya kublue hills kuya kusenga tikanogara kukuti waitwa kunge munhu asina kukwana yakakwana opuwa chiketero mozati taididza nezvimajagi zvimajagi zvakakura kudai topuwa zvimajagi zvakakura kudai chei chakaboka pazasi guys chinobuda mvura ko inotora mvura kuoyo zvinodidza ani chinosvika chapera mvura inenge chakaboka chichibuda mvura kuda kugadzirwa kungofixwa chete chete uchimanya ukatakura chichidonha mvura uchinzinanodidza kusvika kwanyorowako hanimona musika weyu zvegweri zvevahwana zvokukura izvi hanimona aiwa kare selina zvinhu zvakudhara ndikutaura past history. Remember, my past is my past. It stays there. Antika, I'm no longer living in the past. I am living the future. I'm living the present and the future. My past does not determine who I am. Antika, I am determined by the present and the future. I past in the job that I just got because of snabas. And more. Ku blue. Zinoka mavuvu ichingwa nemuromo zinoka katsungwa maoko kudai zinoka mavuvu hanimona saka ndiri kukudza ishuwa ndakaenda kublue hills tisaka pavhura pachivhuko pachivakwa pai tisakatanga kuita first kuru rakatanga kuenda kunokandwa ipo paya pablue hills hanimona pablue hills paya tisakaita first team rekunokandwa ipo paya hanimazvona hanzi edimi ndikudzewo right rumbada kupindawo yake kupinda yake yatoveshoka right ngamboidaru iwe aya kuchisunga zvimoko dzinonga ine hai sis ndeipi muri sei mushe kuri sei sorry handisi kuda kubudisa festival zvinhu zvacho so you know what happened nenyaya yevanhu vari kukona vanhu ava maindikudzei zvakaitika kwandiri so ini ndinoita zvematrucks ndine logistics company so ndakandati umwe musi hazvisi zvekudhara this is only 2 weeks ago so saka ndinombopota like kubva patanga vanhu vachiadvertise in fact I saw it from you muchiita mareels enyu
dancing stuff and I was like, let me just do this, just kungonakidzwa for fun. You know, I like sharing my comedy and stuff. Zvinongonakidzawo zvongoseka kungosekesako vanhu for fun. So vanhu vaya manje vakabva vaenda unoona that my page randakavhura iroro zvikanzi nawo makadi henyu. So nandiri mumota handiti tinoisa mauyu pabluetooth. So nandinoyo vashandi wangu mumota tiri about 4 tiri kuenda kuclient. Zvikanzi nawo baba waya makadi zvenyu ndinonzi wamomberume and ndinoda kuti muite brand ambassador yedu. Ndikati iyazve brand ambassador senge zvinoitwa na madam boss. Ndikati muruti ndinoita brand. Ndikati maninji ndikati zvondapinda ndiri mwana mutetetete. Zvikazi saka ndikati chimirai mundifonere na 12:30 tinyatsotaura ndakagara izvezvi ndinowasenzi motika nei. Zvikazi alright 12:30 dzichingokwana simeli munhu yabva afona and aifona nenhamba yekunze kwenyika. Zvinhu zvacho ndandichitozvinyorera pasi. Remember ndandizoita brand ambassador. Ndikati ne 2 minutes dzandakanda mafirimu andaisa paFacebook ndauda kutoitwa ambassador. Ndikati ino ndichifonerani ndibvunze kuti unozvichaja sei zva excitement yauya and I thought it was real. Zvikanzi nemunhu yoya inini ndiri kunze kwenyika kunoku ndakatenga mabhazi angu 2 nemarori angu 5 zvinhu zvazviri 7 marori 5 ma34 ton nemabhazi 2 saka mwana wangu anonzi ani zvese ndakanyorera pasi SIS MELLY. Ndinoti mutondibatsirawo kurana zvinhu izvi and kwana ndakazvipaka kuEastern Cape sandada kuti zviende zvitange kutransporta from Cape Town. Ndikati amapinda mumaoko akanaka ngatisiye zveubrand ambassador tichironge riri basa chairo ndinogona kubatsirai kurana. Because already I've got a yard where I park my trucks. I've got an office. I think I'm in the field already. Let me help you. Zvikanzi all right. Ndakaita ndofunga 2 hours ndiriprana nawo nenhamba yekunze kwenyika ndichazokukandira imioni nepicture yemwana ari papo nei. Zvikanzi uyu munhu endakukupa ndo kune matraki kwakapakwa matraki angu kuEastern Cape ko whatever PE kana kuti Eastern Cape in between. So this is the number anonzi Paul. So Paul was akapaka since COVID matraki angu handibatsire. Ndakatobhadhara umwe munhu mari kuti anditire mapermit akandinyima. But these people are real Zimbabweans. One muchayo. Zvikanzi saka zvikanzi all right. Ndikati all right ndatichite so fast kuti zvifambe. Imimi kuunza mari noshamisire. You know? Ndikati mimi chiitai. You can hear me, SIS MELLY. Murikuti to break up, but you can hear you, yes. Oh, okay. So now, ndakuona manje murume wandikanzi toita sei. Ndikati tengi renyu rinopinda liters mangani zvikanzi 500 liters. All right, bandatowa calculator 500 by 5 by 7 mabhazi matraki nemabhazi. Zvikanzi so Buria rakanosvika about 100 something. Zvikanzi nawo ndakumbokuisira 50,000 hanti mari bva yatouya bva yaiswa. Ndikati muna akaunti here munyika muno. Zvikanzi ayewa ndatoona 50,000 ningirikini proof of payment haipindi. But I was given that proof of payment and I said proof of payment yes, proof of payment but amuna ini account yemuno. What's going on? Because no, don't worry, I've got someone who just paid. Shikanzi iwewe chi authorize zvinhu zvese zvifambe. Chakandinetsa simeli ndechekuti why did the money did not haina kupinda like after all right an hour or 2 hours. Shikanzi aiwa kana iri kunonoka imi ndokumbirawo kuti mubhadhare matogets chete. Umwe wangu uyo achandisira diesel because pakapaka matraki pane diesel. So mari yaibuda 14,000 for those tolls, 1.5 per truck or per bus. Simeli ndikati apa ndazokurukwa panapa. Vandatomudza ndikati no,
I'm not going to do this. Can we sleep over this thing? Then we do it tomorrow. But ndakaona kuti mai wendakonwa. Saka ndakamuudza kuti because inini murume wangu anoshandira under our South African government. So ndamukumbira ndikandokumbira kuti vanhu venyu vandibatsire with these details. Yemunhu. So wakomana weIT basa kwao akano Google first kuona hapana munhu uyu ari munomu. Ari South African. Ari South Africa munomu. They are in Joburg. Vanhu vanotondiziva imbavha. Dzaingoda kuti nini ndise mari yematolls chat. You know, the rest was asasina basa. So vanhu vari kutibira vanhu vanotiziva anotoziva kuti uyu anoita matracks saka ndichamu. The other time ndisati ndakuziva first time ndakambonzi ndinonzi James Makamba momuziva. Zvikanzida kuti muende nondilodherawo macables angu ari muSantino. SIS MELLY vandanzi imimi chifanhai kundisira about 4,000 rand kuna security kuti arambe akakumirirai. Because I didn't know, I went to pay that 4,000 rand. Kuda unosvika palocation pekuloda. But these people, so vanhu vakakukona imimi are the same people who conned me. It's only that we are not saying it pama group so and alert people kuti tiri kukonwa nevanhu vetinawo. Tiri kukonwa nevanhu vanotiziva, like you said kuti shamwari yako ndo inonokukidnapa. So vanhu ngwarira ipo. It's not everyone anozoya chitaura so. Vanotora zveshoko zvokunyeba vanotoende vanotokura ina ndatorwa hini yangu You see, James Makamba aita zveeconet here or something. Saka it was like a real thing. Kuda kuzotsvaga James Makamba yakati inini handichaiti izvozvo handitozvizivi. Ndakatedera kutya. So uyu angada kunditamba yemagonyeti ndatoti dai asi Mwari ndakatonyura futi. So people must watch out. Our fellow Zimbabweans are the thieves. Yeah, true. Very good. Thank you very much for sharing your story. Thank you. Yeah, sure. Right. Mazvinzwa guys, ndo zvinoitika. Hanimona, ndo zvinoitika izvi maZimbabweans zvatoitana kupondana kutoitiwa izvozvi zvese izvozvi zvimaZimbabweans. Hanimona, ivo vava vakatochaimira paFacebook. Vakatoona paFacebook pane timu ritomupa bhegi zvevashuwa. Riripo timu rikutoendesa bhegi zvechokwadi. Handi musati vanhu vane maproblems. Unenge maproblems kana uri maproblems panguva iyoyo haufunge zvakawanda. Unongosvina kunge zvekutaurwa zvitori real. Hanimona, saka unotoenda kunodi kunowira mukati mazvo. Saka be careful guys. Garai makavhura masi makagwadzira. Kune uyawo kutoregwa mota wepano paDiaries mukadzi ndakati nemoka zvinokuwa kuti pamboda chikuchuka yandakumbeunza palive nyaya ichi. Handi murume nemukadzi kuona mota inotengesewa naimi Ford Ranger pa marketplace apa. Ford Ranger ichinzi 40,000 makambozvionepi zvinhu zvakadaro. 40,000 Ford Ranger kwakumbanya kukontakta vanhu vaya. Hanimona, vanhu vaya vakati Ford Ranger iripo. Hanimona, vakandigwa negarage. Hanimona, zvikanzende pawebsite munogugula mapicture. Vakumbanya kunogugula papicture. MaDiaries apa. Vakumbanya kunogugula ndika zvikanzi kana muchida chibatrai mota iyi kuti isaenda. Handi vanga vane kamari kavanako iwe murume nemukadzi akarimba 20,000 kwakutotonotazwa kuti bhosita vanhu vaya. Hanimona, zvikanzi kana mapedzisa mari yasara ichi mosa nemari yefuel tokudhilivharira imba kwenyu vachingojutiwa vari kuLimpopo. Hanimona, vakumhanya nokwereta imwe mari maimwana after 2 days mari yakwana. Vanhu vaya vakana kudzimafonika havana vanga varipo vachitaura navo. Hanimona, after 2 days zvikanzi mari yachaiwana. Hanimona, havanga ndibvunzi kana kuti vanhu vaya kutoita zvinhu zvavo nemurume washoranga pamwe chete. Hanimona, kwakunotora murume pay kubasa kukumbira advance kubasa kwakuva kuisira vanhu vaya deposit iya mari yakwana ka zvikanzi chikudhilivhara motikari yenyu nemusi Tuesday yanga iri weekend. Tuesday kusvika hapana mota yakadhilivhariwa. Thursday hapana vakufundira vanhu vakuti naimiko motikari kuya rini. Hanimona, vanhu vaya vakutoignora. Vakaita vhiki vachifonera kasipisa vapindigwa kunzi vanyorerwa kunzi musatinetse tiri pakutotsvaga wesishona. Musatinetse veduwe tiri pakutsvaga isusu zvakatovharana pana mari yamuchapiwa. Vakutoonesa kuti tipe mari yedu zvikanzi mufunga kuti mari tinokupai kupi. Vanhu vaya vakuuya kwandiri SIS MELLY pane vanhu vataka mari saka ini kana makapa mari moda kuti nitidi ndivawanepi. Ndivawanepi ane makapa mari mega. Mukati mukambeionepi motikari Ford Ranger 40,000 ndiudzewo. Makaiwonepi. Ford kwete murume akutanga kuti ndakakuita mari kwasa mai weekend ndikati saka
makuita mapoza mchina pawana futi makanga iwanepi mota yamakataridzwa ndei mugaraji handika mukaisirwa price pakanotukwa mota iri mugaraji yakasvipagwa mugaraji pakabviswa price yamaida imiri handika mukamhanya kuinda makanga maitenga mota paindaneti makanga maiona mota yacho makanga maiona fachimaitota sei tibatsirika ndokubatsirai sei nokuti vanhu imasikama ndokubatsirai sei ndo basa ravo imasikama vanhu makatosikamiwa chegekwa muchu kwai asi foni namba yavo dzichiripo vanhu vanenge vane hopuka kwai foni namba yavo dzichiri kuita ndikatsaka munofanira kudzima foni namba yavo havadzimi foni namba havatombodzimi foni namba dzavo because hamutozivikana nekwavarende mukavadi foni namba dzavo dziripo vacharamba shora nemi muchatokusikamiwa futi muchitaura namukuda imi mune mamuri vavo chibai matobhuloka mukangamwa nezvevana hakuna mari chadzoka animaona ndokutopera kwai foni dregeshera ndei mukaionawo ka paindaneti picture vakapiwa ka chinoda uchidzi uri naive sei guys haungambowiri for that but vakawira minoti sei animaona saka zvinhu zvakadai so zvinoitika zvinhu zvakadai zvinoitika handimaona zvinhu zvakadai zvinoitika guys be careful mukutenga zvinhu zvepaindaneti zvanenge kana waona motikari paindaneti handika musanzitanga watumira mari usina kuona chinhu enda paground hanzi namusa edmi right ndandikuedi enda paground unoona motikari mutsa yako iri kuramba tofunga une old version iri kuramba ndikuedi handiti enda paground unoona laxman mashadi kuti mulle kwenyu kune wakakangaona ndipinda 10 nyaba ida kuti skama kuti kidney papa unomona saka enda paground unoona motikari usaenda wega notusho kidney wafuti koko enda nevamwe vanhu nondinaona green button download my latest app version Facebook guys musagara nema app kudhara haedeki pamalife aya unoona enda neumwe munhu unosvika moona motse motikari test drive it taridzwa mapepa and everything before you kuritsa kana cent haasati arikunda court akazvese zviri kutoitwa paperwork yese yakagadzirwa asarwa paidiwa chii amene zvakashongomujileyawo but anoguta zvekuya asina nyaya anomaona saka zvinhu zvakadai so zvinonetsa anomaona musawire mumascam ende vanhu vari kuita mascam SI handimoona handina kudzelaxman manje apa pana kana 3 months apa madhezi wandisa ndakazona ndichiramba kanyedze kungoti muleko zvino pano zvandiri kudzirambira idzi tatakurohwa pano game pano nemunhu ainituka inonzi Gideon Junior Gono mwana wagono uyu woku FNB wokuti ndakaba 30 million manzwa manhu akungotibira guys avasama vanhu vekune dzimwe nzvimbo mazimba nyaya dzenyu dzokuti hanzi chikona uyu my sister you work hard but relationship is not for you sorry kana ndatuka my sisters work hard iwe vanawo marelationship tinawo unoti hatina here right munoziva vanhu vanenge vachiita game rekubira ya mazimba vamwe vedu ndo vanoita izvi mazimba vamwe vedu ndo vanoita chigame ichi hamumbobiri nevanhu vekure foni mina ndikudzei mukaona mafoni achikandwa maiphone achikandwa pamarketplace apa painternet anomaona kana kuti iwe uchitengesa foni yako iwe uri kutengesa foni yako hanti une foni yako ichi ukutengesa foni hanti waisa pamarketplace nokuti pane macustomers emagenuine but you have to be careful pane mbapa waisa foni yako ichi zvavanoita manje maugandans aya nemazimbabwens aya nemanigerians kashoma kubira foni kashoma kubira foni maugandans nemazimbabwens zvavanoita anotoconsult handika ndaonawo foni pamarketplace still available oti handika pamwe foni yako kuti 6000 konzi is it up for negotiation iwo voto negotiate oti alright give me 5000 anomaona konzi okay can you send me more pictures anomaona iwo bosenda mapictures hobo handika wena picha konzi I like it where are you handika wotaura kuti ndiri kuPretoria pakati vaimakia ndiri kuPretoria pakati hanimaona konzi okay handikwanisi kuti ndiuyeko masera handikwanisi kuti ndiuyeko amunotaura mangotoya kubhaza wandina kuverenga sa werimwe zaita sei ndachinjwa battery handimaona saka zvonze vanobhatizvo saka okay I'm sending somebody to come and avauyi zvanachikutoita kuti kune vanonzi namashambiza vaya vanotumwa vanomaona iye muridzi wegame hauye paground anotuma mashandisa
konzi okay I am sending pana wangu kuti auye kuzotora handikaenda kuti muzukuru wangu animaona muzukuru yakonzi alright konzi alright saka ndakukwisirai mari anditika motora mari inotonoteura chindundundu handi uri kure nebhengi guys uri kure nebhengi kai ugere mumba mako muno mari yetintinti notification yemari yopinda kubhengi uchienda mangwana kai katusira mangwana anditi ndopa uchazoenda mangwana na bhengi uchienda kusira mangwana yetintinti kotonzi ndamunosangana nemina wangu pakati hanimona motorosangana womupa achingotora mari hanimona munin'ina wake uya notification panozoti kubhengi mari inenge yatorivheswa hakuna mari inopinda vane linki kumabhengi vanhu vaya kola hello SIS MELLY muri sei? Mushe kuri sei? Ndiri bo. Haye kuvharwa SIS MELLY mahwani ndakamboitambura. Ndakaenda kumo ndogara kucamping park Bashley. So ndaenda kumo pa ndiri busy kushopa ndandapiwa mari nababa mwana yekunotenga zvinhu. So pakasvika mumwe mukadzi pati ndinoshanda hanzi munhu andinotenga zvinhu naye munomanga muri mupepa saka tinoshandisa kadhi rake kuti utenge zvinhu unotenga zvinhu ne50% off handikati nhasi ndinosara nechange zvikanzi handei panze kozi ndezvemadhiri pandaenda panze paendamira zvikanzi so musikana yakatouya akapfeka hembe yekupepa nechitegi chakanyorwa zita rake stuff saka ndakatoti ichokwadi so ndava ndabuda panze paye ndakatomira ndikumirira kuti aende unoita madhiri ake kozi akandisarudza zvauri kuda kutenga zvacho saka ndakasiya ndazvisarudza ndava ndazviisa pasaidi ikoko ndanomirira kuti anotora kadhi rake aite madhiri so ndabuda panze takamira paye bhaadzoka mumwe uya anga akapfeka hembe ine tegi zvikanzi tapedza madhiri chiita sei chandei nguve hello mirakola ndopedza vai manje ndotopedza ndikukolokesi shaka taura kola ndobva zvadii ndobva ndaenda nomira panze paentrance yepamopa ndikumirira kuti zvinhu zvangu zvandaita saka vakasvika vakandibvunza kuti une bank card here likely that day ndakaenda ndisina bank card ndakaenda necash saka akabva aunza mumwe akadzi tu zvikanzi nditori nevamwe vanhu vari kuda kuti ndivatorere futi zvinhu ne50% off using a card yekuti anoshanda mutepu so unotenga zvinhu nehalf price mumwe wacho mukadzi anga tori muzimba akutoti munobva kupi zvikanzi ndazviona kuti muri muzimba ndaakufara kapaye kuti vamwe vangu mazimba paye vakutonditi togara chitenga nemunhu uyu chichii ndatofara amina kuti ndakavharika sei handina nhasika ndikawana kana n'anga chada kuvaroya vanhu ivavo so wakabigwa here apana ndabva kutenga mapamba emwana muclicks ndamira kandinotenga hangu tuntu andaida kutenga mupepa SIS MELLY handiziva kuti ndakatorwa sei foni mapamba zvese zvandandatenga vanhu vakaenda saka mukadzi uyo akabva afona andandasara ndinayoyo zvikanzi uye mukadzi akufona taurai naye hanzi ndoda kutaura nemukadzi wandataura nepekutanga pandatotaura naye ndikati hello zvikanzi yes come my sister your staff are ready uyu bva atichindi pandisara ndaka kubatira zvinhu zvako ini ndakumhanya paye kuenda kushopu ndinotora zvinhu pandakasvika mushopu musikana handisi kumuona ndakuti ndidzoke kusaidi kuya kwandasiyana vakamira kusvika ndingarawani ndakatanga kudedera kutange benzi ndakuskrima pamo munoziva unotangesa sikamu ndikati pane vakadzi handisi kuvaona vatora zvinhu zvangu zvikanzi chii foni zvese handiziva kuti ndakatorwa sei nanhasi nongozvibvunza kuti ndakashuwa ndakapenga kuchirudzishe kunditorerwe ende mazimba ndinga chitokuitira izvo zvizvo angori mazimba mufunge wanoti ndakatotaura naye mwe achataura kunge muzulu ini handitaure kachizulu ndandiri busy didi kutaura chirungu akati utomurova mari nhasi apa inini simbi ndane makore ndaka muSouth Africa ndasati ndakambobirwa but musiwayo nanhasi nongoti asi mwari ka zvamakaita paya zvakaoma mwari vadii havo iwoyo wakapaa zvinhu zvavo mwari vadii havo usapinze mwari imwe ndiwo wakavapa zvinhu zvavo ndindakatovatambidza ndakazoti ndasirima paye vanhu vakumhanya notarisa kumakamera mai mwana vakati ini ndichifamba ndichienda kushopu
mumwe uyo wandanti mhanya andifonera kuti otore zvinhu adhiraivha mota vanopinda mota vatorova pasi nemota mapurisa akazosara osvika otendera vakadzi vangu varova pasi. Ndakati nanhasi ndikaona munhu mushopani achinditi sisi nda kukubatsira handibvumi ndokutenga zvinhu zvangu zvakanyarara. Ndati ungada kubatsirwa iwe utaona masizvi zvaunongochida kuona zvaunotenga wewe. Ndandati kakuchipa nhasi smelu nanhasi munoziva kuti ndogara ndichingoti Mwari vakadzi vangu ngavatambure kwavari. Vakadzi vasvino vakapfeka mabrazilian ndikati havangamboite matsotsi. Ndosaka ndakati ndiri kubatsirwa plus ndine mwana wangu angachitori mucheche ndofanira ne 2 months. So ndakangoti vanhu vari kuda kubatsirawo kanti ndiri kutorohwa 10 noti handizvikangani. Zvakaoma. Hey, thank you very much Kola. Isizvo haiwa izvo ndavhurika maziso handiti zvipani futi. Thank you Kola, thank you very much. All right, sharp. Right guys, hey, madzinza katochazo yapinyazodzikurukura chidzipeta dzekumbobigwa idzi. Anditika hanzi yakatagwasisa kunge exactly Mpep. Vanokutora Mpep murana Mr Prize nana Pep Jet. Ndio maonekwa vachiita zvanenge vachiita. Iva made vakupopota. Right. Guys, regai ndichenda ndichika family time. Tapa tachigara katitandara vanga vasipo vazopinda manje vasizodzoka vauya. Saka chirega ndine ku family time aniti imika nana dhodhi vauyawo chindai kuma family time naika chindai ku family time chirega kuti ngenda uno wamako ekubasa tigere pasi tichitaura nyaya tichiona TV tichiwa kuti nyaya dzakamira sei anditi family time ndachiuma ndakanjifana nemi panapa because tenda ndakarasa musi kana tiri toga tiri kuwata panapa tovata kutorambiswa nani hapana notirambidza asi kana varidzi vemba vemusha vakatisvika chirega chinda guys marara boa tobatsana zvakare pachikamu chinotevera. Good night and God bless you.